Satani azviite, Mwari wedu anoita kuti zviite. Haleluya. Ndizvo zvatinongofarira. Pane zvinonzi naSatani azviite paupenyu hwako. Mwari wedu vakakunongera kuti zviite. Saka Mwari vafunga nezvakashandwa nemumwe munhu. Mwari vanoda kutanga vega paupenyu hwako. Haleluya. Pane mumwe akatotendeuka panapa aine bhasikoro, pari zvino haatorina. Mwari havatoi bhasikoro iroro, vanoda mota yavo yavanokupa iwe, nekuti bhasikoro iroro ndimumwe wavinowo variita. Haleluya. Saka Mwari havatadi kuti vakubatanidze nezvaizvozvo. Mwari vanoda kutanga vega, kuti vega mugoona kuti apa pana pasina chinhu. Ava ndiJehovha vatanga nyaya yavo. Haleluya. Saka musamanikidze zvimwe zvinhu zvamakambowana nemumwe mutoo kuti murambe muinazvo. Mwari vachida kuti muvatange nemi pane zvine ropafadzo yaunonzwa kuti inogara. Haleluya. Vanweni vakanaka vatikani. Saka muchiona mumwe murume kunyangwe naye akanga aroteswa kuti uchava mukuru kumadzikoma ako, asi Mwari haana kumutora panguva yaidiwa nababa. Ari muruoko rwababa, Mwari haana kuda kumusimudza ari ipapo, nekuti zvaizoita sekuti nechikonzero chekuti anga achidiwa nababa vake. Haleluya. Asi Mwari vakamurasa muruoko rwababa. Nobva Mwari vamurasa muruoko rwemadzikoma, muruoko rwemhuri nobva Mwari vamurasa. Haleluya. Munyika yanga achinjoya citizenship kuti ndiriwa muno muZimbabwe zvakafanana nesu, kana uchibva kuSouth Africa paunongodhindirwa pabhodhi unobva munhu asununguka, unoona munhu asi kushaya basa nepasipoti, unoona munhu akuti ndinobvudzwa nani munhu asina kana basa nerimwe pepa, unobva kana nemutauriro wachinja kana nemaisiro eruoko muhomwe anenge ashanduka nekuti munhu amake. Haleluya. Visa voenda naye kune imwe nyika kwaanotengeswa kuti ashandire mahara. Haleluya. Oshanda mahara pamusoro pazvo, opomerwa, orambira pana Mwari, arambira pana Mwari, otongerwa kurambira pana Mwari, oiswa mujeri pamusoro pehumwe uranda. Haleluya. Mumwewo otombowanirwa nyasha, obudiswa pahope dzanga arota, ouzonzi uchabuda nhasi, ozasikana wabuda kuzonondirangarirawo utaurewo kunze kuti pane mumwe muranda ari uko asina mhosva, uye anokanganwa. Haleluya. Haleluya. Chinongofadza ndechekuti munhu paakakanganwa, Mwari havana kukanganwa. Iwe ukakanganikwa nemunhu pano, Mwari havana kukukanganwa. Ukatariswa neziso rekunzi nhasi toda kumufikisa nemunhu haasi Mwari. Mwari wako anokuda. Kana waraswa nemunhu, kana kukanganikwa nemunhu, kana kuraswa muruoko rwehama kana rwemubereki, Mwari anokuchengeta, anokuda vakadaro nechikonzero. Kune vazhinji vari kuti nhasi akatanoudza amai nhamo, amai vanowanda vakatotaurirana, vakatodyira murume yepfuma vachitoti chingogara. Haleluya. Varipo pakati pedu vasina vanokurudzana nahanzvadzi. Hanzvadzi inge ine zvangu ichiti inini ndakatoremerwawo kuno, ukati ndarwara wonzi ndine 3 weeks ndivete ndakabuda nezuro muchipatara. Ndiri kutoti watadza kuuya kuzondiona nei. Kuda kuti hapana wekuudza zviri pakatsika pemwoyo wako, asi mwoyo wako une shungu. Haleluya. Akanga aine shungu ari mutorongo kuti zvino zvandaudzawo hama iyi kuti unondirangarira panze, nobva aenda zvachese, nobva afara nerusurunganwa, mwoyo wake wakasara uine shungu, akasara achirwadziwa. Asi ndinofara kuti Mwari havana mukangana. Hakuna chinoitwa nomuvengi paupenyu hwako chinotadzisa Mwari kuzadzisa hope dzako. Hakuna chinoitwa nomuvengi kana nomuroyi kana nemushonga kana nembanda kana neurombwa kana neshavi rodzi renjuzu
vandiburitsa mutorongo reutapwa hwandakaitwa navakafa kana vapenyu. Haleluya. Mwari haana chinovakurira izvo kuti mwari wako haana chinomukurira panguva ino. Tora mwari wako umumise panzvimbo yake. Misa mwari wako panzvimbo yake. Mugadzike pachigaro chake. Uone munana waanokubatsira. Muise panzvimbo yake. Usava nechimwe chaunotora uise panzvimbo yaJesu. Asi tora iye muranda uti chigaro ichi ndechenyu, uye hakuna munhu anotanga kuchigara ishe wako vasati vagara. Kana chiri chawakapiwa, kana uri mucheka, kana iri hoko, kana uri mudzi, kana chiri chiva chinhu chinofanira kuti chibve ipapo ugadzike mwari wako ipapo pachigaro chokutanga paupenyu hwako kuti mwari wakuitire zvakanaka. Hakuna anogona inzwa kuti iye akandisika ndiye kutanga. Haleluya. Ndiye anofanira mwari pakudini kutanga chii? Kutanga mwari. Zvino vamwe takatanga zvinhu, uchiona vamwe vasipo panapo pane chakatangira mwari. Haleluya. Uchiona vamwe vasipo pano pane chakatangira mwari, kunzi dira rekumusha rakosha kudarika pano. Haleluya. Kuroorwa kwemwana kwakosha kudarika pazvakabva. Zvakosheswa zviripo zvanzi ndo zvinotanga. Isusu pano ngatikurei pachinhu ichocho. Tibve pano tichiti takura pamweya, nekuti pazvinhu zvangu zvose ndakutanga Mwari. Kana watanga Mwari, watanga nefoundation yakanaka. Imba kana ichivakwa kusimba kwayo kunotariswa hwaro. Saka iwe ukatanga Mwari waratidza hwaro wekuti nyamba yayo ukarara usiku, hwaro hwakagadzirwa nekuti Mwari wako ari pachigaro chavo. Asi ukashanyirwa nehondo Mwari wasiri pachigaro chavo, wabvisa Mwari pachigaro nobva wagadzika tsvimbo, unofa iripo, unotambudzika iripo. Haleluya. Asi kana wadaidza Mwari, iwe ukarara hope sekurara kwatireita manheru, unorara wakachengeteka nekuti aripo akasvinura asikarare hope, aripo asingafambe rwendo, aripo asingakanganisiki njere kunzako dzinofika panguva dziya dzanga akakanganisika. Ndo pazvakaitika. Aripo ane meso anoona kunyange zviri kuseri. Ndiye watiri kutaura nezvake kuti anoda nzvimbo paupenyu hwako kuti upenyu hwako ushanduke. Saka zviri kuda kubvisa machira, zviri kuda kubvisa kupisisa tsvimbo, zviri kuda kudzurisa. Ndakakutaura ndikati nyangwe makadyara musoro wemunhu pamba, bvisai. Haleluya. Munhu haachengete munhu kunyange akafa, kunyange ari mupenyu. Munhu haachengete munhu, anotochengetwawo. Munhu anotochengetwawo. Baba vakanzi vakundichengeta paupenyu hwangu. Havasi vari kundichengeta, vanguwanirwa nyasha. Mwari angoona ruoko rwavo kuti vakatendeka, ndikavaropafadza nemari vanogona kuchengetawo vamwe. Saka ndimaneja akanaka wezvinhu zvangu nekuti zvinhu zvese ndezvaMwari. Saka Mwari vanoti ndawana munhu anogona kundichengetera zvinhu zvangu, kuti kana ndavakuda kuti zvipiwe uyo iye harambire nazvo. Anoti izvi zvoreva kuti Mwari vakuti zvinhu zvavo zvina maneja akatendeka, saka anofanira kuwedzerwa kuti agoramba achibata basa rake reumaneja. Zvino vamwe vanofanira vachengetedzwa, mhuri dzaakuzouya vosara nezvimwe, voda neufudzi humwe husina saizi. Mwari voona kuti mangwana kana ndaakutsvaga vafudzi, uyu handichamudaidza. Kune vamwe vakambodedzwa maricho vasadedzwe futi, nekuti mubatiro wakazoitwa ipapo hauna kukodzera. Manhasi pabasa ratinenge tapuwa naMwari, Mwari kana voda kunopupura kuti dzokorora, vanocherechedza mabatiro atakamboita pane zvatakamba. Pane zvimwe zvakamboiswa muruoko rwedu naMwari, aine chinangwa chekuti kereke yake kana next door kana mumwe munhu wawakasanganidzana naye achida rubatsiro ayambutswe, asi iwe wakamufuratira.
Haleluya. Amen. Kashayanywa nasho. Kuva ipapo ndoya kana ropafadzo yako yekupedzisira nasiri kupuma baba mukuru kana mumwe mudarasa ramumusha haana mhosva anotosvika kufa akazviroya ndiwe hauna kutanga Mwari paupenyu hwako une zvimwe zvakatanga zvino nechikonzero chekuti Josefa nekuti Josefa akanga akatanga Mwari paupenyu hwake nguva yakwana Mwari vanozongomurisa vanhu vanozongoona apa tonga nevemunyika imomo ngati Mwari akamubvisa munyika yake akamuendesa haana kuita mambo munyika yake yevarozvi yekwamusarurwa. Haleluya. Asi Mwari vakatomuita mambo mune imwe nyika yaari mutorwa ndomaatonga vanhu veimomo nemadzimambo emo kuti Mwari zvinyatsoonekwa simba zvionekwa kuti apa hapana kana chioko muhomwe kana chimwe chabetseredza asi pane rimwe simba ratisina kuona. Simba ratisina kuona iro ngarichitengwa ndozvinotaurwa naPauro. Ndafara pandapinda muguta menyu ndikaona vaMwari vakawanda asi ndazonyanya kufara pandaona pakanyorwa kuti kuna Mwari asingadi. Zvino chamunoona mata musingazive ndochandanga ndimbotaura nemi. Haleluya. Ndobva vatitanga kutaura kuvanzika kwaMwari kudenga kubudikidza nemuna Jesu Kristu nyika inobva yapona. Haleluya. Saka Mwari vanofana kutiitira zvakanaka. Mwari iwewe, Mwari kutambudzika kwaungaite ngakurege kukubvisa kana kukuendesa pan'anga kana kukuenda kana wane matombo pachivanze kana kuenda wakuzopuwa dzimwe mvura tema nedzakadii nedzimwe dzakasiyana. Haleluya. Ndizvo zvoramba chikamu chauinacho kunyangwe chiri chekuremerwa nyangwe uchinzwa pamwoyo pako kuti Mwari wezvapupu anogona kudarisa pauri asi hausati wayambudzwa usapfunde usageregere. Haleluya. Usageregere nekuda kwaizvozvo. Ndaichava musi uno ndichiti vana Rupi pavakazosimudzwa paya vakati vaita marombe ekunonga mumunda waBhoazi. Kunonga mumunda zvasara. Haleluya. Kuti munhu apedza kukohwa, munhu apedza kudii anonga zvese asiya mutwa nechimwe chimuguri chinenge kamunwe ndotwasiya mumunda make iwe wochitevera uchinonga zvasiyiwa. Haleluya. Musvinure musaite sekunge kuri kutaura munhu ari kutoshuva nekurwadziwa kuti dai vanhu vaungana vapona. Zvino ari kutariswa nezovanoindinokusimudza pane vanhu kachai kuti kuva ndishure ndisina kukushura ndichita kuti vanhu vapone vanoda zemedzekerwa kuti handidi izvozvo. Haleluya. Ndiri nani chaizvo asi zvimwe handidi. Ati ndinoda munhu kwete dhimoni. Musazotambudzike kuti anotaura sei munhu uyo anenge munhu kwaye asi dzimwe nguva anorasa muromo. Ndinorasa muromo padhimoni ndobasa rangu rekurwa nemadhimoni. Handipuruzire dhimoni yangwe rikagara ani. Sazvone kuti ndiringana saka kana randigara ndinoti hapana dhimoni rinogara ani kana ani. Haleluya. Haleluya. Sei zvakanaka nokuti mungazokanganisika momusi mukabuda chechi yemapoya muchinge chechi yemunhu haisi chechi yemunhu ndiyemwari unogozviropamani kana taa pamberi paMwari usati nekuti ndiringana hapana ngana pamberi paMwari. Basa rangu kana ndarigona nderekurwa nedhimoni rakugara. Amen. Ndokurodza kuti dzemwedzeka zvokuchita sekusina uchizvida panapo uchizvida unozvida pano pane munhu anozvida panapo iplatform yaMwari. Mwari anokosha kudarika chinhu chese. Saka tatarisana naMwari wedu tinonzwa kuti hakuna chinoenzaniswa naye. Sandozochiuka ndoona chimwe chichiki nakunge kuenzana naye handinzwe zvakanaka. Ndinonzwa kutibuka ndinonzwa. Haleluya. Iwo zvimonesa off camera
zvimwe zvayo hazvifaniri kubuda. Ndinofara nekuti kunyange nhasi ukanonga zviri mumunda mevanhu nechikonzero chekuti iwe hauna munda, nechikonzero chekuti hauna paungararame, asi wodya zvekunongerera. Mwari ndinofara nekuti Ruthi haana kupera achinongerera, akapedzisira amurimi, amudzimai wehurudza, amudzimai waBhoazi, amurimi pachake. Haleluya, haleluya. Akapedzisira iye amuridzi wemunda, unonongwa nechikazi, unonongwa nemarombe, unonongwa nenherera, unonongerwa vatana. Iye asi ambotanga iye kunonga. Haleluya. Chaita kuti anonge chii? Changa chiri chikonzero chekurangarira amwene vake. Chakaita kuti arambire pana vamwene vake chii? Akatya mhiko. Kuti kumusha kwangu ndakabva kare, ndakudaidzwa nezita remumusha muno, saka Mwari wenyu ndiye achava Mwari wangu, nyika yenyu ndiyo ichava nyika yangu, chamunodya ndo chandichadya, pamunovikwa ndo pandichavigwa. Ndobva achengetedza mhiko, haana kurerutsa mhiko yakanga aita. Nanhasi vamwe vanorerutsa mhiko yavakaita naMwari wedu. Kunyange dai akafirwa anga asina murume, asi mhiko yaakaita nemurume wake pamhuri yemurandarume wake akaichengetedza. Kunyange dai pakanga pasingatarisirwi kunzi kuachagarirei, nekuti muimba iyi mavharwa pasina achagara nhaka, izvozvo hazvina kumubvisa pamhiko yaakanga aita. Zvoreva izvo kuti pamhiko yawakaita naMwari wako, haleluya, hapana chinofanira kukubvisa. Mashoko evanhu, mashoko abhishopu, mashoko amufundisi, mashoko amuprofita, mashoko emutungamiriri wako pasangano, mashoko emutungamiriri wako paprovinsi, mashoko enharaunda yako, mashoko ani upiko, chiichei chingakuitei pamhiko yawakaita naMwari wako. Unofanira kufira apo. Ipapo pamhiko yawakatenga kuna Mwari, ipapo ndo pane kuyamuka kwako, ndo pane kuzadziswa kwehope dzako. Saka usabvepo, asi panofanira kumbokuremera kuti Mwari vakuteste, kuti kana madambudziko azouya unoramba wakavamirira here. Haleluya. Kune vamwe vanotiza murume nekuti arombe. Taizwa panapa mufundisi achitaura, anoti madzimai achambera rimwe bundu, ndo zvaidzisa vana. Asi unoziva here kuti iwe madzimai anorwara? Ndo zvaiudzwa mukomana. Akati madzimai anodii? Madzimai anorwara shamwari. Usaone kuita spono nokudai. Panomera bundu, ndo zvaidzisa. Ndo handi akataura. Endaitaura chokwadi. Unozomuda here? Kana tozotwa wangu kuti marwariro aita mai kumbawo. Varume hatizivi kuti ndandine nyaya yangu, ndandine nyaya yangu. Asi ini ndingadambudziko rangu munongoziya raita mai kumbawo zvose munhuwo baba kutaura chokwadi ndikundoda kubuda pachena baba. Woitezvo kupa wakaita mhiko ndo vaikupa mashoko kwabutsvage kutsvaga pemiti kuti ujenge mhosva yauri ukazoziva kuti pamberi paMwari wangu chii. Asi ndinoda kuzoti mungwarire afundisi, mungwarire munongedzerwa mangwana nangu kuti ndingafundisi iwe mufundisi vanozviziva. Muvhangeri anongabvudza kuti aiwa baba murayiro wekereke yenyu munoudii? Aiwa ibvunza mufundisi, mufundisi chaivo vanozviziva. Ndakaenda muna mufundisi chaivo ndo ndakanotaura naye. Ari kuwanda nei? Asi achizvidi zvake achizviziva, hakuna munhu asingazivi. Mungwarire vanhu vanoona achiuya so kunonasekerera. Asi ndopanda ndikauone pano here handachiti tiri tega hedu, tiri tega hedu. Oh, chichagai patenge ona munhu atsvaga imwe kona yekuti unenge uchapidzwa mubambo kuti aiwa kuti manje ndi vakandiona ndakagara ndakaita zvokudaiwo
Chinozinya zoitere vanhu vanoti parikubikwe haikwa nekuduba aikachakuda ikosva. Haleluya. Woziva kuti hama yagara kusatana anogara. Haleluya. Musatambudzike vana vaMwari, musatambudzike vana vezvapupu. Mwari anemi. Nyangodai muchinonga muminda nhasi asi anokusimudzai. Ini hapana akasimudza naMwari asina kumboteswa naMwari. Hauye nemuhondo yaMwari ugova murwi mujoni muna Kristu usina kutemwa achigoni. Vakatemwa kufamba vasina chinhu vana vaIsraeri, vasina chekudya. Mwari akaona kuti vanoita sei, vakamushayiwa mvura, Mwari achivatemwa. Vakapinda nomugwenga musingabere chinhu, Mwari achida kuona kuti vari kunyatsoona kuti iri gwenga chekudya pese apapa. Tasiona kuti kusvika kwese uko tisina chekudya, tisina mvura komana, apa hapanaka. Asi ndokwatiri kuenda, asi pakati apa hapana. Topinde here kuti wakashinga, topinde here kana kuti wakashinga ngatisapinda. Inazogara mashure zvinonhanzi vaipopota vaimutsvaga aitsikwa nemadzimai kudai, varume vaiwana afa madzimai. Haleluya. Asi Mwari vaiziva kuti pagwenga richaprofita, mana ichaonekwa ichiburuka. Kana paine pfekari racho hameno mudenga imomo hapana akaona. Haleluya. Kana bhucha vatare vanhu vakangoona zvinhu dzapedzi bhuchapo munai baba vaingogura musova vachidya nenyama. Hakuna bhucha, hakuna chirugwi. Haleluya. Hapana bhucha kana chirugwi kana ndanga, vanhu vanodya nei nenyama. Chirugwi apa kobhucha kodanga, asi vanhu vadya nei? Ndozvinoita Mwari wedu. Usatarise kuti ndiri pabasa, usatarise kuti pei yangu. Kana Mwari vakuda kukuropafadza unomhanya nemota. Murume akachata aiti basa rangu ndere, mukabvunza mbuya, ndikati ini ndachifunga kuti uchati ndatigere papeti, ndachifunga kuti uchati. Kasi manje basa rangu ndere 3 months, ndoita contract ye 3 months. Ndati aiwa tiri kutaura zvenhiri zve3 months. Zve3 months ndandatomufanidza namushipe wekubhuruwayo vaiva vachiti basa rangu ndere 3 months. Ndikati handidi kuzvinzwa kani, ndianati 3 months. Kasi ndati aine bhotoro rake remvura 3 months baba, ndakati 3 months konana achiti isundwe. Ndikati marongo akuita zvamushipe, mushipe ndakamutaura kuti iwe hausi Mwari iwe. I3 months panyika, asi kudenga kune zviripo, kudenga kuna Mwari ariko. Amenoti ndiye anogona kuverenga makore dai ari pano mushipo. Iye zvino dai ari pano marongo acho ndiye aigona kuverenga kuti dza 3 months ngani. Kudenga kunani? Kuna Mwari. Ngatichiuya tironge zvemuchato, iwo usataure zve3 months. Ndiani cheri? Ndiani ari rengo pagaro? Rinoenda usina kugara. Ndiani achitopana? Ndiani ari kwete donono. Iye asi akafa akamuka. Iye chaiye ala ni marungu. Ndiani ari pano? Ndezvake. Apa akiyaiva apa neredikapeta. Umambo wake wanga uchitangirapo uchiuya pana. Nde wake chaiwo. Ala ni marungu. Nati. Noziya nati.
nata achismaili kusmaili akaifekta ismaili meshini kai nati ismaili meshini munonzi ini ndiri kubvumirwa tena ndi kutaura zvomuya ndokunodedzwa nemazita imi munoti mai achismaili ari papa wotiwe mwari havako akashanda gore haana makore mairi ashanda saka zvabva kupi ndopandiri kupa mufananidzo kuti kana mwari wako wazvinyora iwe watarisa pavari vanozviita vasingatarisi kuti kune bhucha here kana kune danda here kana kune chirugwi havatarise kuti iwe unei muhomwe mako aleluya asi vanotarisa kuti pachigaro chako chekutanga pana mwari here wapedza nawo munodya zvakanaka munorarama nhaka yakanaka kana mwari ari pachigaro chavo pamwoyo yenyu napaupenyu hwenyu ari pachigaro chekutanga paupenyu hwako waunoprefera kutanga paupenyu hwako ndiani nhasi ndozvinotitemaira kuti uchazovei paupenyu aleluya aleluya muri kuona mufundisa right kare paine urombe ava vaine rombe rakudhara haleluya saka baba archbishop muranda wamwari ngatiborovei maoko vaifamba vasingasarudze vane nguva yaingomuka kana kumbauko vachinanga kwavaratidzwa votonoona munhu iye achirwara munhu yototaura kuti ndarotoupedza kati pandati ndichizopepuka ndova ndatadza kupepuka ndova ndatadza kuyambuka ndova ndazodii kutozopepuka iye zvino maa munhu handizi kuti mauya sei aleluya nerimwe zuva vanoenda kumba kwamufundisi vaenda kumba kwamufundisi aleluya vanorara vachidziya moto mufundisi vanga vasina machira saka mufundisi vanorwadziwa kuti upenyu uhu kurara ndakadai nemweni huchapera rini archbishop anoti sekuru muchagara zvakanaka nhamo yatiri kuona itakaguka moto wenyu ichapera aleluya nhamo yatiri kuona imi iyezvo muri kuchema nhamo munoda kusiyira murume nhamo asi mune machira tikauya kwenyu hamukwerete machira nyange tikauya tiri 7 ndikadonhera pamba penyu netimu yangu hamumbokwereta machira enyu asi muri kuda kuramba murume kuti muri nhamo misodzi iri kuda kutobuda tikati ngatimbotaurei nhamo dzedu munopedzera makunamata nemisodzi but jira muna pano ndakamira nemufundisi aiva asina jira panguva ipo ngatitaurei zvaizvi mune machira manga kana imana mutarisa vaiseka zvavari kuita zvaisimaira pamusha muchagara zvakanaka nhamo yatiri kuona itakaguka moto wenyu ichapera haleluya nhamo yatiri kuona imi iyezvo muri kuchema nhamo munoda kusiyira murume nhamo asi mune machira tikauya kwenyu hamukwerete machira nyange tikauya tiri 7 ndikadonhera pamba penyu netimu yangu hamumbokwereta machira enyu asi muri kuda kuramba murume kuti mune nhamo misodzi iri kuda kutobuda tikati ngatimbotaurei nhamo dzedu munopedzera makunamata nemisodzi but jira muna pano ndakamira nemufundisi aiva asina jira panguva ipo ngatitaurei zvaizvi mune machira manga kana imana ngotarisa tarisa vaiseka zvavari kuita zvaisimaira pamusha pesimairi pane zvese simairi inobuda kana zvinhu zvapo ezvino vamwe vakanditaisa kudaiwo ichauya simairi ndiri kutaura chinokinura simairi mane motanga ari pamba
mota dza7. Kana mukanzwa vanhu vachiti ndiri kurarama muchiprofita chaarchbishop Chirwa, achiti nyangwe akatukwa, nyangwe akatsikwa nepamusoro muchechi muno, akaitwa sei? Anoti aiwa, tsikai zvenyu, as long ndiri mupenyu muno handibudi. Musafunga kuti anopenga. Nyangwe mukambotora satombi munongwa nari, nyangwe mukambomutora saasina kukwana munongwa nari, nyangwe mukamutumidza rimwe zita munongwa nari. Ari kuziva zvaari kurarama. Vane mhiko yaRuth. Haleluya. Kuti kunyangwe vandina uye zvino vakandibvoronga, asi mhiko yandakaita nemurume wangu handisiswe. Ndinofungidzira kuti ngatijoineiwo ipapo, kuti handisiswe zvapupu nezvinotaurwa nezvinoitwa kana nezvandingaone kana nezvandinganzwe. Haleluya. Mota dzaanganapo 7 kubva pakushaya chii zhira. Ndisingazivi kuti mai madyi musi uyu usina mafuta. Maheadmaster amangani? Hatiri maticha, ndoda maheadmaster mumba. Maheadmaster A2 mumba. Maheadmaster amangani? Pane zvandiri kutaura navo, zvavari kutaura, hapana chenhaka kana cheumai. Kuti vamwe vangazonga kuti nadzo umai dzinobereka. Haleluya. Kudzimba dzemarati danga rine mombe ngani? Tingapedze ko mapurisa mangani? Ko ndopedza here zvese? Ndokupedzera here. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndinotenda Mwari vakanaka. Ndinotenda Archbishop Chirwa, nokuti Archbishop Chirwa nhoroondo dzavo dzavakanga vachinditaurira ndiri kudziona kuti zvino dzakuitika, dzasvika. Adzimai vangu vaifara kutoti baba mugadheni wedu muriwo wedu wakarungwa mafuta, hatibvozoona kuti hauna mafuta, tichidya munjonjo. Kuwirirana, kuita chitenderano nemunjonjo. Imi mungazviite kuita sungano nemunjonjo, mowirirana kunyasonzwa kuti taakufamba rwendo, handei munjonjo. Imi munotiza masikati. Taurei. Saka inini zvapupu kana ndakatarisa zvapupu, ndinoda kuti zvapupu ndo baba namai. Aiwa. Muchadi. Kana panzi ndo pana baba, ndo pana mai. Nyangwe ari kuBritain akasiya baba pai number 1. Anoti kumusha kwangu kuchivhu muraini machivu. Imba yacho haatozivi kuti zvakasiya yarereka, yakazopfirirwa here. Zvapane 10 years dzinogona kunge yadonha, asi ndokumusha nekuti kuna baba nani? Kunyangwe vakafa anoti ndokuna baba namai. Nyangwe iye akafa anoti zvikanzi tonumisa kuti endai kuna baba namai vake kurepa makuva avo. Roti munhu akakutaurira nhau yababa namai apedza. Amen. Haleluya. Haleluya. Saka ndiri kuti ezvo tikatarisa kuti makore mangani, munoona pane makore ekuti vamwe vedu vanga vasiko. Vamwe vedu vane ma40 years panapa vanga vasiko. Izvo zvikutaura paiprofitwa chiprofita ichi chaiona zve50 years to come. Amen. Iwe zvauri kuprofitwa kunzi aiwa Mwari varopafadza, iwe uchimbonetsa bedzi kuti vagoropafadza sei ndadya munjonjo, vagoropafadza sei mwana wangu adzingwa. Haisiriyo nyaya, muri vekuona panapa. Saka takati kurai pamweya. Mukakura pamweya munoona kure. Amen. Haleluya. Amen.
Kuna mwari kufunga ndoramba ndakabata iri pachechi apo kana mutomboona zvekuita. Ivo vana vachimbobudawo muti profita twenhambe vachiuya baba. Zvanongoti iyo maikati makazoti kudikwa makanzwa vana vachitaura madeko makazoti makazongoti murume mukuru anotiziva anochitaura matambudziko avo vamwe vachimhanya nina wangu ndakazwa kuti akadai mukoma wako ndakazwa kuti akadai iwangoti pfupfuva murume mukuru vana vangu vachitambudzika ini ndichiberekera nhamu hazvichakwanisika. Chinoona murume anenge ari mufundisi ndoparadzana namwari wangu takachemerwa nemumwe murume weefema ndosiya uvhangeri varume ndati akacheme misodzi kuchisumbanjo kuti ndauya nemwana kuno kuchipinge kun'anga asi ndiri muvhangeri weefe ndozvada ndichichema varume kuti ndakuparadzana namwari wangu here nekuda kwourwere ko mwari wangu vandiita sei iyo shasha yatocha buda nemwana mwenyu iyo saka zvechimba nekuridza tamburira kache pamberi pemufundisi kache munomwari mungasei tine nhamo isu. Haleluya, haleluya. Aiwa handizvo hakuna chakadudzirwa nemweya waMwari chinozokunikana. Rambirai panzvimbo. Vakarambira panzvimbo nhasi vari kuinjoya upenyu. Nhasi vari kuinjoya zvakaprofitwa 50 years ago. Haleluya. Saka Mwari munofanira tivateerere. Fungai kuti kana vakagona kusimudza Esther mutapwa kuti nhapwa munoziva nhapwa dai yaiva nhapwa chete mutapwa hwacho vamwe vakatapwa vaine vabereki vavo iyi yaive nherera. Zvinhu zviri zvokuti ndikati munoda chii unherera neutapwa hameroti munoda chii. Handidi kukubvunzai nekuti asi yaive nherera iri nhapwa kari kamhandara kasingazive kuti kakasapuwa chikafu kanochiwana kupi kana kuti kanobuda nekupi. Yaive chi nhapwa apa iri chi nherera. Kwete nherera yakugona kuzvitsvagira kumiramirawo kuti ndikafamba ndakadai vakuvana vanoona ai ndikaenda neruti ndinofunga ndinoonekwa kana kuti vane mari inofunga ndevakadai nevakadai saka ndikavadai ndikavadai mari ndinotora. Anga asati asvika kupi ikoko iri nherera iri chi imi munode asi yaive nazvo zvese. Ndiye anoti Mwari vakuda kuti vamusimudze havanange vanga vasiri nherera, havanange vanga vasiri nhapwa, havanange vanga vakatarisirwa, vanga vakatochengetwa kuti ava ndo vekuwanikwa kumadzimambo. Varamo vana mambo vaivako mambo mazuva aingowana munhu waanoda asi ropafadzo yaMwari inowira pamuJudha aive nhapwa 1 ari chii ari mutorwa futi. Nokuti munyika yavanga vari yeBhabhironi vanga vatotapwa kwaJudha. Amen. Haleluya. Amen. Saka Mwari haanei kuti uri munzvimbo ipi kana papi anokusimudza zvakadaro. Haleluya. Amen. Ndiye anotorwa onzi ndiye amambokadzi wenyika. Ndiye amambokadzi wenyika. Sandipedza kutsanangura nhau yekuti kakutambudzika kako uri muchechi hakasi kureva kuti hope dzako hadzichazadziswa. Chiedza chiriko mberi kwetanheu ramukochifamba. Haleluya. Amen. Unofudza kuti vana David vakambofudza makwai. Ukaona munhu uchifudza, ukaona munhu anonzi ndiye anofudza kana kumba kwenyu, ndiye munhu anenge achingowepasipasi. Ndiye munhu anonzi ngadi ngafudze. Ava vaifudza mombe. Pavakakurawo vakuonawo kuti tinenge takura, vakuonawo tumwewo kwavaigona kutumwawo nekudhera ndinonodzora mombe.
kusvika wongosvika wopamba wongoona kuti iye aripo kuti mombe dzinai oti dzinadi kuroti ane mumwe waari kufunga kuti inini wokutidede kumungande kusvikirawo iko kayakayawo kati sufu kakuwa ndikuona iyeyo kari pamboo mombe dziri kuti nani kwane kamu kuroti munhu wepasi-pasi ndianenge ari kui Mwari voti kumafuro iko chiuya ugare umambo. Amen. Hazvinei kuti nemukumba kwenyu vanokuti ndiwani kana kuti vari kuti ndo kwatakatangira ngozi yekwenyu kana ndo kwatakatangira urombe hwekwenyu. Mwari vanokunonga uri kuti kutorwa ikoko vokugadzika pachinzvimbo chavanoda. Otherwise, kana uchitoone zvimwe zvekuti ndo zviri kuda kubetsera, uchiona vanhu vari kuedza kuti vabetserwe nezvimwe zvisiri Mwari vasingasumuke. Vese vanhu vanosanganisa ava havasi kusumuka nechikonzero chekuti Mwari haadi paine zvimwe zvekubetseredza. Mwari anoda pasina chokubetseredza, saka maiona inonga vatorwa. Nekuti haadi kuti zvikonzi, nekuti anga ari mwana wamamuka, saka akazoenda kwamambo. Mwari haadi izvozvo. Anoda nherera nhapwa iyoyo mutorwa iyeye kuti zvionekwe kuti saka amirirwa nani, chioko muhomwe chaitwa nani, chizivano chaitwa nani, poshayikwa chizivano, poshayikwa chioko muhomwe, zvoratidza kuti uyu ndiMwari anga akamirira muranda uyu. Mwari ndo paanosvika okusimudza. Haleluya. Saka musatambudzike kana musina anomiririra, musatambudzike kana nyika yose yakumukira, musatambudzike kana vemumba vese vakumukira, musadzungaire kana mashaya kwokutaurira mazano. Mwari wenyu ariko. Haleluya. Mwari akarangarira Josefa, baba vake namai vake vasipo. Mwari akarangarira Josefa, madzikoma ake asipo. Mwari akarangarira Josefa, venyika yake vasipo. Mwari akarangarira Josefa, wakaitira zvakanaka mutorongo asipo. Ndiye Mwari anokuitira zvakanaka. Sakuna ufane kuzenda mapane mumwe munhu paiye zvino. Kana wakunamata iti Mwari akasimudza Esther mhani akatapwa muBhabhironi. Bhabhironi munoziva. Kana munoita research vanoita Bible study, endai munotsvaga nezveBhabhironi. Ugonzwa kunzi iwe waitwa munhapu weBhabhironi. Unobuda misodzi kana uchinzwisisa kuti unhapo hweBhabhironi wairaramika here, but Mwari osimudza iyeye. Nevanga vachimuita muranda vomugamuchira, vomuuchira, vomusaluta. Haleluya. Vakasalutwa vana David, vakubva kumakwai, vakutonga. Ndati munhu anofudza munhu akadii, tikatenderana tese kuti otherwise zvotionesa kuti ndiye anenge achinge munhu wepasi kana kuti muduku. Anokuradza kuti ndiye munhu anogona kungoti haagoni kuramba kana kutenda. Ndiuye wokuti anongoudzwa zvekuita chete. Saka David akabva pakuudzwa zvekuita akaenda pakunoudza zvekuita. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Sauro chayakanzi ndonotsvaga madhongi. Mwari havangokusimudze vasina kumbokutesta. Nombateerera ndokunotsvaga madhongi. Fungai kuti kubva pakuva mutsvagi wemadhongi pakuita mambo. Ini baba hamusi kumbotsvaga madhongi. Muri kutotsvagisawo madhongi izvozvi muti vanoona asiko kumba ziso rinobuda. Kuroti munotoripo nechekare. Mwari anotoda ari kutsvaga madhongi. Wekumadhongi ndiye ari kutorwa ozodzwa kunzi iwe haisiri nyaya yemadhongi. Madhongi ava ariko kumba. Maziso enyu ndo apesaniswa nemadhongi kwete kuti madhongi anga arasika. Asi meso yenyu mboni yapesaniswa nepapai nemadhongi. Iwo madhongi ari kusaona nyeredzi masikati azvirota
adziko. Kurasika zvinoti dzirapa wangoishaya siri iripo. Samtona vanhu vane varasika vanoti ndarasikawo nzira yangu ingave nepapi. Haati ningi nzira yarasika. Nzira hairasike, inoramba iri. Asi anofamba nekufunga ndiwe warasika nekufambisa. Haleluya. Tikutenderana kuti Mwari vanokusimudza. Usatarise chimiro chako yezvi, kana kuti amakore mangani, kana kuti zviri kukurwadza zvakadii. Haleluya. Imbosumukai. Amudi Mwari vanoti kana maruitirwa taurai pachena. Haleluya. Muranda waMwari akamanikidzwa. Ndakafara ndichiona vaine chimwe chikamu pamutambo waNezuro, ndikatenda kuti ndo zvinofanira kuita vana vaMwari. Kana naMwari kudenga vanofara kuti kana ndakusunungura ndakusunungurira zviripo. Kune vamwe vakasunungurwa vakasaziva kuti vasunungurirwa zviripo, vakatonotenga mombe dzemheni dzekuurayira anhu vakafa kumusha. Nekuti hanzi nemwe mari yangu yakapera, takati kutenga doro, vedoro ndakavatengera, kozouyawo ava vemakoko, isuwo veti yanga iripo, vedoro. Mwari ndazondotarisa manje akazotopotsa kufa. Reste chiziya apa kuziva, ukaziva unotambudzika, unofa nebhipi. Asingaziye uya manje atinga akangosimba, aringochema nhamo yake chete. Handizivi kuti chii chandiwira. Wawirwa washaye mari iri kunzvenga kuti ndidai yanje yekunopa vanonwa. Tukozouya chipupura kuti vedoro ndakamha ndangovatengera doro. Ndobva vaita mombe yavo nezvavakaita hatina kuenei nazvo isitaingo tii takagadzira veti vainowo zveti chama chechi mabhaisa vangu navati mazuvano. Zvichinge unogona kutaura iwe kugona kutaura iwo muromo wafira vanhu vazhinji. Haleluya. Ndiri kuda kuti nditi baba vakashungurudzika, handiti nemubato wemuoko ndokunzi vasuspendwa, vambumiswa pabasa. Ndobva vauya kuno kumausvo kuti vanozviziva zvavaiudzwa naarchbishop. Vanhu vanochengeta mhiko dzaarchbishop havarasike. Kunyange ukatambudzika asi uri mumhiko dzaarchbishop haurasike. Haleluya. Hati imakanzi munopota muchiuya pagore, munoziva zvine mamusi kuuya pagore, mukuuya kumusangano. Uku kumusangano hazvinei neni, hazvinei nevanhu, hazvinei nani, ndezvenyu nemutumwa wenyu. Amakati ezvo muri kuchema nhamo, asi panopedza nhamo makaudzwa munotidi. Saka sitokudii ndapedzera. Ava vakarangarira ndanga ndisisaende zvangu, asi regai ndimboenda. Ndobva vauya vaiuya havo vachimhanya-mhanya. Ina handina chipo chekumhanya-mhanya kana chekusundwa. Ukoni wandisunda ndikabvuma hazvifambi. Ndazoteerera kunzwa kuti zviri kudii. Ukandisunda-sunda ndikada handirambi, asi zvimwe hazvifambi. Ngatifambe tichazoteerera kuti mhepo iriwe. Vakauya vachimhanya, asi ndakazoona vane vakateerera kuti zvinenge zvisiri kumhanyika pana. Ndaenda ngoti kana zvichimhanya ngazvimhanyike zvazvo. Vazoendavo zvekutambudzika. Taita munamato, vanozondi tasangana, takatasangana kupi zviya. Ndichaziva takasangana vachiti ndabva kuJerusarema taita minamato yedu. Manditi chiendei munogara zvinofamba. Ndizvo zvakaita.
vakazoti mumwe musi vari kumba mbawana pamba pasi watsamba yekudzingwa yekunzi avambe vakamiswa pazosiwa basi tsamba yekudi Yekudzingwa iwe wabva kupi baba ndozvoneka ndikati aiwa imi musatarise zvipi ndaita mufananidzo yemubhaibheri vakanga vachiona gungwa richityisa asi ndo paive nei nenzira nanhasi imi musaone tsamba yekudzingwa iyi tarisai bedzi zvatakataura tiri pabhenji musuya mumba mambuya bishop ndo zvamunofanira kuimba nazvo ndazonzwa umwe musi manje tsamba yesuspension vakakurumidza kufona mumwe musi ndizonzwa pane nzwi rakanaka riri kufona riri kuratidza kuguta nekugutsikana neupenyu ndandatoka izwi rinochinja zvaunokanganwa munhu ndikati ndiani ndibaba mutudza baba mutudza zvikati ndini ndikati muri yakadii nemamwe matambudziko edu zvikati ndati ndikuudzei kuti ndikanchiosha mukada wekufona ndine 2 weeks ndiri pabasa mune 2 weeks muri pabasa makatsvaga rimwe here zvikanzi vakandidedza vega zvakanaka kuva pano aiwa ndikuwanza mashoko chinhu chandirongokusiyirai ndichikutaurirai kuti chakaitika muupenyu hwangu kudzingwa kwebasa makunzo asi muranda waMwari akandiudza kuti aiwa baba mapiwa zororo indai munozorora ndo zvinhu zvakaitika muupenyu hwangu ndakamotivetwa naizvozvo ndandisingazivi kuti kutenda chii last year taingoti kutenda ndandisingazivi kuti kutenda chii but ndo pandakatanga kuona kuti ukatenda zvinenge zvataurwa zvaMwari haleluya zvinoitika haleluya maita baba haleluya apa tiri kutaura zviri kutoitika muupenyu hwevamwe vari kutoraramawo newe kusimudza ava tisi kutsvaga kuonererwa asi ndiri kuti kunyange newewo Mwari vanofanira kukurangarira amai muripo takunyeperai muripo kapana mai vakasauchira zvinenge nhema ivo vari vanobika muto muto hauzobuda ka maita aiwa chirigai mungatambudzike ndingoti vamwe vakuonei kuti ndivara asi chandakaona chandakutaurira panapa nhasi chandasina kuudza baba mutudza ndechekuti amai vanga vasinganetsi kutaura navo vanga vakasimba kudarika baba haleluya mai wanga usingapinde bhizi vaingoti ndinogamuchira zvamataura ndinozvigamuchira baba vaida kunzwisisa kuti muri ndoisa kupi amai vodyei munorevesa here kuona kuti handina kuti vanga vasingatendi vaizotenda kana newewo uchazotenda kana tagara basa haleluya iye zvino kungangofunga wakatendera unenge wadzingwa kuti ndovapei school fees iri kudiwa wangochidya tunonaka wangochimboigirwa kamwe kakapurere wangochigirwa imwe poriji urere ine zenge yesisipo makutaurirana kuti ngatichionai zvinenge lunch zvinenge breakfast kuti zvigofambirana nemanheru tichirarama tichienda haleluya hamusani mambozviita samunongochema nhamo pasina ukuona izvi zvinosina zvamboitika paupenyu asi manje upenyu huri hafu zvinofanirwa kuitika zvinotoitika zvinei kuti uri kuitei nhasi chitomirai nesimba kuti kana Mwari vatuka mutuka zvachose chavakambotuka zvinomuka gabha hapana pasikatsike pevhiri haleluya saka ndiri kuti
point yandasimudzira baba mutudza ndeyekuti vachibva pamunamato tanamata tichitaurirana mashoko ekupedzisira makauya nanizve makaona painana zvokurangira kuti pane mumwe wataitaura aripo tanditi uyo makazokwira naye amodai mai vanga vati neni ndizvozvo asina achizwa kuti anenge aive munhurume mai aikudaiwa ndichiona kuti uyu kugutsurira kwake unogutsurira asi nyaya iyoyo haisati yamubata ikamubata hagutsurire zvafanira ronda kana chinzi ronda richapora kameramen izvozvi rinopora harisi rako ronda rinorwadza remumwe rinopora ngarinyenge rako rinyenge nepapa haripore remumwe ndo rinoti sandanchirangarira kuti panotaura nhau yenyu pane mwe aingoti nokutenda zvinoita haisi nokutenda so chipiri pane nhau apa mira unewo utopona iwo mumhanyira une kupoka mungamufananidzo upapo kune mwana udarikana unoneka vhesi baba imi unopaka vhesi imimi handizvo zvasiyana kuverenga nekuitika kana zvakunobata oti aiwa zvinorwadza. Haleluya. Shoko randanga ndasimudzira baba nderekuti wabva pamunamato waitirwa munamato mutungamiri ati ita zvawakaudzwa nemutungamiri wako. Makatenduka mutungamiri achipa achikuudzai kuti usakanganwa kuenda pagore paJerusarema, kungoshanya paJerusarema wononamata nyangokona pasina ani. Haleluya. Ndorakara murume akaita seo. Haleluya. Pakauya vamwe dai vanga varipo ndavataura zvino ndaona kuti havapo mufundisi wavo. Vakauya nemhuri yavo vachirwara vachiti tanzi nababa vakatitaurira kuti nyangwe tikaona pasina munhu tikabata matombo kana ivhu wati eva chepa Jerusarema tiine kutenda, tikaona pasina munhu toita izvozvo tobva tinondopona. Saka tazowana paine kamukomana kureva murume akadai so ndiye azotinamatira. Saka iye paakazotinamatire zvemwana muduku so anenge akangochenjera so asingambozivi kuti ari kuite zvekungwana. Zvekuti kadhirama kacho kakaitwa chalari pachitoro kadaitikatazorona tonakidzwa yedu shaya. Haleluya. Kuti izvozvo zvakanga zvakataurika saizvozvo vakazvinzwisisa, isu takasvika vabva. Asi pane mumwe wepamba aitonamatira chazi akasvika vachiripo vakati isu tanamatirwa. Saka kuti tichaenda kusowe kana kuti tichadii tangotedzera semaudzirwo atakaitwa. Saka tawana kamukomana kadika kanodzana atoo kamukomana kamungazita rako risina basa rese una zita richinzikana akakekumbara kadukwa katsvuku oza kuti akasiwethi kuti kanonzi kangazikanwa, asi ikako ndo kakosha maringe neshoko riripo, kutenda pashoko ripo. Saka vakauya vachitenda kushoko ravaiziva kuti shoko remutungamiriri iroro shoko vazhinji vanga vachiriziva kuti mumwe was right, usazopota uchikanganwa.
Haleluya. Saka vakapitirwa zvakanaka. Saka muranda waMwari auya. Ndinoedza kupinza ipapfungwa dzekuti zvawanga waudzwa kuti ndo zvinopedza dambudziko zvaitwa. Dambudziko robva rati gogogoi ndauya kuzogara. Handisiri kutenderera neyati ndaamumba. Hazvisiri zvokuti dambudziko ratopfuura nepadhoa. Izvo ringofamba nechivanzi. Asi padhoa paratodi ndanyatsokunzwa kuti apa padhoa dambudziko rapfuura nei. Apa raamumba rapinda pindikiti. Ramo. Asi wanamatiro. Unoenda kunyanga iyo. Kuchagomirire kuenda kumasoro. Kwa bishop waenda. KuJerusalema kwacho wadi. Wabvapo zvasweta wese. Ndakafarira kufona kwamakaita. Kuti ndakazowana tsamba yesasipende yekudzingwa yapuwachi. Makati yapuwa mwana. Ino zvinorwadza manje. Zvekuwana yapuwa mwana yeusiku. Tsamba yako yapuwa mwana yekunzi chirega kuuya kuno. Watodzingwa ikoko necheikoko. Apa iwo wabva kuJerusalema kunoturikwa ruoko nakuno. Musati zvekutamba varume. Kun'anga kana imi munhu akaenda munoti asanga atobva ake kuJerusalema. Saka anofunga anga arwadziwa pasina zvimwe zvaakaita. Asi ava tinotenda amai ava vakatifonai kuna baba. Nomba vafona because vana mai ndo vanopa advice. Nomba ava vafona tikataurirana ava vakatenda. Vakaenda pazororo parivi. Katipedzesai rivi renyu makasi vakasununguka. Hatina matire mahara ndozvo ndakavaudza ndikati. Mashoko andakapedzera kutaurirai kuti muchaenda kubasa ndo munofanira kugara makadi makatemba chete. Saka ndiri kutaura mufananidzo uyu muutore muunzwisise. Asi ndaishuwa kuti mumwe nemumwe wedu ari pano autore mufananidzo. Ndine mufananidzo yandikatora yakadi yakawanda panapa yezvimwe chete izvozvo. Zvekuti kana tikataurirana tichiwirirana hakuna chimwe chinhu chaungarasika. Mwana unofanira kuita zvakanaka patikana. Muzita raJesu muropafadzwe nechikamu chemashoko aya. Haleluya. Moyo wangu unofara nevana vezvapupu. Makanditsigira pandakataura. Handi munoona kuti nhau yemuchato iyi tinoda kuitenda tose. Toda kuti vana vedu vachati vose. Ngatitendei mhuri yokwamarongwe nemhuri yokwamakunze vakatisimudzira. Zvakaitika panapa kana chechi zvinosimudzira. Kana paine vanhu vangaine mubvunzo kuti kuchechi kwacho kunhaudze, tine vamwe, tine munini wababa wobvasera akabudira chechi kuti adzimai vake vati anzi toda kuti tichateka. Saka honei haidi hamene tivaiwaudzwa nani kungofunga chitso kuti ine haichateki. Kungofunga mukadzi nemurume kuti chechi inenge isingachateki haichateki. Saka toda kuchata. Kuchata kuchinge kunoshamisa nanhasi kunenge kana kwakutorwa kuchata inhiko inoitwa pamberi paMwari inenge inofanira kuti mwoyo uite seunonzwa kudzamirwa. Kana munhu uchienda pamhiko unonzwa kudzamirwa. Haleluya. Ndobva vabuda handiti vakabudirezve. Haleluya. Vakati chechi kutoro iyi haichati saka kurarama imomo ichichida kuchata. Zvino vakabva panzvimbo. Nhasi yangu wodhore iwo wavo kana handifungi kuti wakamboitika zvese kana chei hatimboriwana.
kana baruma kana ngai hapana hapa si dai kuti tikatora video itotumidza na Mungu piko mapama ifona kwaite kumuchato kanimba kungai mupaka muka clip wona vasikana vakachena vasina kuzvinetsa vane vhudzi rakagadzirwa zvemubhaibheri vachiperekedza uyu muchato uyu ndinoutaura uyu ndichautaura kushandafa handizozivi ndakataura pane zvandakaona handizoziviwo pandakabva handingazvitaurire kuti handina kuzviona asi kana ndazozviona ndipaine vhidhiyo yandaitema kana ndazozviona ndichazvitaura haleluya asi pari zvino ndinoyemura zvandakaona kana mwanasikana achitamba kana mwanakomana achitamba waigutsikana kuti mwana womupostori haikona zvatakambona nerimwe gore ndakabuda kune mumwe muchato kuharare tichiona haikona mwanasikana unenge uchanorova mwana womunhu nebhutsu kana kuti dai zvaipuwa tsamba yekudzingwa muchechi seyamutudza ndainomubva ndichabvunza amutudza kuti inoyorwa sei wakupota vachinyora tsamba dzekudzingwa paya maigadzirwa naMwari kuti mugozonyora tsamba idzi nekuti tichadzita saka tine chidao dzakanyorwa zviri professional saka tichagotsvaga Mwari akatotipa zvemhara mari yakatoyera haleluya asi tinotenda nevanoziva kuti pamberi paMwari ndoda kuita zvinokudzisa Mwari wangu chinhu chandiri kuita inyasha dzaMwari uye ndinotenda vemhuri yekwamakunze because kazhinji pamuchato vekumhuri yekumukadzi ndo vanowanzoda kuti zvinhu zvinzvenge pamberi paMwari nekuti zvavanenge vachida kuti zviitike zvinenge zviri zvekupesana nechechi. Tine mumwe muchato wakadedzerwa kunzi hanzi nemari kuwana $20 yekuti ndinoda kuti zvanyanya zvechechi zvamwari zvanyanya chimboisai macheso imboisai macheso mainhiya namoine nharo nyangwe une shai renjuzu nyangwe redona nyangwe uine rechingwembe Mwari avanzarwo munosangana nerimwe gore munokwaziswa amai michato yakauya kare kana zvasina zvamboitika kwenyu ndekwenyu chete asi michato yakauya chi uye muchato wakabva mubhaibheri shoko rani raMwari asi Satani pega pane chakasikwa naMwari akazouya achichinzvengesa. Haleluya. Bosi Satani akatadza kukumisa, Satani anoda kukustopa, asi akatadza kukustopa anokupushira mberi. Satani anodai kuti usapinde, anokumisa kukudzivirira. Haleluya. Right. Atadza kukumisa wapfuura anozokuteka ukusairira. Chaanoda ndechekuti ubude mugwara rako. Haleluya. Saka Mwari aisa muchato, Satani anozouya odesigna muchato wevana vavanhu. Zvino vanhu kana vakutsvaga muchato vakuwana wevana vavanhu. Zvino vasinei naMwari ndo wavanenge voda manje nekuti uyo wakasununguka.
ndikazwa dzimwe mai dzichidedzera vamwe vaive memethodist nevaive maroma vakagara zvavo vakatsikama. Ava vekwedu vari bhizi kurwa nechechi. Mamethodist akadi zvavo akatsikama zvavo. Zvikanzi macheso hanzi pambomhirwa zvechechi, zvikanzi ehe nevechechi inoi zvekuti ini manje ziso rangu rechiona nyange ndikaona munhu achikumbirira mwana wake kuti azochata ndinyazoziva kuti ari kuwesta nguva nematukiro akaita Mwari kuti ari kuda macheso pamuchato wesvitsa yaMwari. Mukadzi uyu agoti mai ava vagoti vanoda muchato zvigoita nemuriro avaita kereke nekuda kwemuchato vagoda kunzvengesa kuti uite muchato wenyika iwo uri muchato wekereke. Asi mhuri iyi yekwamakonzei tinoisaluta, ini pachangu ndinoisaluta. Mai kana mukavaona amai muranda waMwari, Mwari ngavaone nyasha. Kana pamai vaona waingoona kuti zvakasiyana. Zvakadini? Zvakasiyana. Ava mai vaitirwa nyasha naMwari ende vari kuziva kuti ndiMwari aita kuti muchato uye mumba mavo. Vari pamberi paMwari wavo. Havana kupushwa nevamwe vanozouya kudhizaina zvimwe. Muchato unowu Mwari anofanira kuuropafadza kana iyo mhuri yekwamarongo. Mwari anofanira kuuropafadza. Kutsikana ikoko nekutya Mwari kwavo kunofanira kuti chakaitwa pano nezuro chiropafadzwe chiende mberi. Mwari atiite zvakanaka. Zvino makanditsigira zvakanyanya. Nekuti muchato ukaitwa muchechi munhu anofara dhini. Imi hamumbofara ini. Kana ivo vachata havanombofara sei? Kana vese vakambochata havasi kufara sei? Mese makambochata, pane vakambochata vanhu. Iwo muchato wenyu hamusi kutomboufarira sei? Ini ndiri number 1 kuufarira. Hozi izvozvi ndikati ngatimbotaura chokwadi. Pane panotombodembeka makore mashoma tachata asi pane panotombodembeka kuti uchinge usina zvana kuchata izvi. Imi masvika papi ipapo ini ndikazvinzwa kana kuti ndikazviona ndinorwadziwa. Ndakutsvaka kuti zvinhu zvidi zvidzokedzana. Muri kunzwa kuzobuda number 1 yangu kuti uya ari kuti ndachinge pasina muchato ndaisina mbuyazvo handamuziva kuti vanhu vapanonetsa kudaro. Vanhu vanonzi varume handamboziva kuti vanonetsa, handamboziva kuti kunetsa kunoita imba iyi. Uyo murume achiti imbe uyi pachinge pasina muchato wabeka mhando. Kuroti iwe watobuda asi ini manje ndikazvinzwa ndakunamatira kuti Mwari mhepo dzateera, mhepo dzaronda chakanaka. Kuroti akafara pamuchato aiwa ngatitenderane ndini. Amen. Munhu anofara nemuchato ndini. Haleluya. Munhu anorwadziwa pazvinhu zvose zvinenge zvaitika paupenyu hwako mudikani zvinorambika kuti ndini. Nokuti mweya wangu hauna hope kana ndichirangarira dambudziko rako kana kuti ndaziva dambudziko rako. Haleluya. Iwe unotombokanganwa. Munoziva kuti pane pamwe pandinoonera munhu dambudziko rake yasiri kuriona kuti mbuya iri kufara iyi zvairi kufarira izvi iri kuziva here kuti zviri kudyara dambudziko pamberi apo. Iyo mbuya isati yazviona iri kudivesa, iri kujaivha nemufaro, iri kuti nguva iyi ndiyo inonzi nguva yangu.
asi ini uku ndakutoshaya hope nekuti ndiri kuziva kuti kana zvonotumbuka apa panobuda minzwa. Iyo mbuya iri kudya iri kuti regai mwana asununguke muzukuru uyo. Sununguka zvako pfeka muzukuru gogo yako. Ndati aizoita sei munoda kumuwana ndimi here. Pfeka gogo yako yakadii. Odede mara wodi achienda musikana akafambe omira omira akaona kumwe vachinge varikubva nekuosederera akaona vachinge vakubva nekwabva ofamba chidai kuti vasangane. Iwe nenge uchizviona kuti izvi zvine njodzi asi munhu wacho ari kudii ari kufara. Munhu akutoshaya hope ipapo ndiwe nekuti iwe uri kunamatira chakanaka unoziva kuti chinouya nei asi munhu uri kunamatira kuti chakanaka chiuya haasi kuziva kuti chinouya pamukoho upi haasi kuzviziva. Muchato uyu Mwari aukupafadza. Mary Joseph pano vakabva vachifara vakati kana vakafamba zvakanaka vakanonoka hakusvika kudairi nemusangano wemayuthi vakanonoka kusvika vakazofonerawo vamwe kuti vabatire asi vakabva pano vachitenda. Vakanditsigira pazvo zvakawanda. Murume uya akatauriswa naMwari pano nekuti chakanaka chakati ngatidzidze ndinotambira chakanaka. Saka ndinokutendai pakuti takamutambira zvakanaka akatenda kutambirwa kwake akakomenda kutambirwa kwake akataura nezvazvo akatotaurawo nezva aine mashoko ake aitaura akambotaura paaipiwa introduction aitaura apa akati dandisina kuziva kuti ndiri kurehwa saka bishop pane intelligence Asbom Road anotaura iye nezvo anoti chechi iya iri kutungamirirwa newisdom chechi iya yakasimba akazotaura achiti paya pachavakwa chechi yakasimba nekuti paya pane vision. Iye anoti pachavakwa chechi hombe anozotaura achiti ko vanhu vakadzidziswa sei mweya werudo. Pana baba vanga akagara navo adzimai vanga vaine vamwe vanamai vanga vakagara navo ndobva vaitaura rudo rwavo. Vanozopedzisira pandakati vana baba mutudza mune tokeniwo here mazuva ano iculture yedu nakudhara yekuti muyeni akauya kumba anobvawo netunzungu. Haleluya. Ndakamboenda kwababa mujei ndogara ndichienda mbudzi magaka nzimbe muriwo unorongedzera. Haleluya. Huku ndakamboenda nevafana wese watakaenda naye akawana huku yake. Dickson huku yake Jojanipo huku yake tisaziva kuti dziriko here. Baba aroko wanga amhanya kugadheni kwaaikara ariko achidya achionawo vamwe vabata huku dzavo ongocheuko akatarisa kutoorwa sika haana kukumbira aingocheuko achida akatarisa huku dzevavo avakati humbe mazosvikawo uyai kuno achinyevenuka achinofukidzirawo Shibate ndiyakazoona tema zvika. Ndishibate itema. Haleluya. Kureva kuti iculture yevanhu vamwe chete vasangana mumwe anobva ine zvimwe zvinhu. Musoro ndakashanya
baba Rushota manhanga iwayo nanga magaka iwayo maputi iwayo chibage chakasvika chimwe chizve nzungu idzodzo nzungu dzakazoita mapaketi mairi nemaavhokado hazvina svonzo zvaitika. Haleluya. Kunoti iculture yedu kuti panosangana vanhu vamwe chete kana vava kuparadzana pane zvinokubatisana mukuwana mukushaya asi zvelevel yedu yatiinayo. Pandaiti paya tingotendawo mufundisi ndoculture imwe chete iyoyo. Haleluya. Ndekungotiwo munhu kana achibva zvakanaka zvinoratidza kuti munhu abva zvakanaka ndezvekuti anobva aine chinoratidza kuti saka vakuru vaizotendawo kuti chitsva chiri murutsoka. Aiwa munotendeiko? Ndafamba kwese uko ndambochinhonga here? Saka ndinotenda nekuti zvabva pamwoyo wadzimbirwa. Ndakashanya kubhowera handina pamba pandakaenda svika mukwasha wangu amakuvise murume wamaya anoti baba ndanzwa kunzi mauya kubhowera. Ndikati ndiri kubhowera pachegas izvozvo. Kanzi right kumba handiko munopuwa 50 kg yerice. Saka ndaitamba ndichitambira rice tasoti gare ndikanzwa imwe foni vanga vasingafonere mai ndindaifonerwa hanzi 50 kg yerice iyoyo munofanira kuidya nejongwe ramuchapuhwa ipapo. Nekuti mauya kubhowera ima hamuvazivi. Kana vanoona kubhowera vanototi amakuisa havanamati asi ndo vaitoita zvipi. Takatogara nevanonamata vasina chavafunga varipo asi wainzi haanamate asipo achingoti ndaita zvokunzwa. Ndopatakazouya nemunzira paya tichitora makarikuni raingozo maita basa. Ndikuedza kutsanangura kuti kana ukama huripo kashoma pavanhu vanowirirana tine culture yedu pavanhu neunhu hwakanaka kuti munhu abve asina chaainacho pamusha pako. Munonzwawo zvakanaka. Munhu akushanyira akasiya musha wake akatora nguva yake yaanga achifanirwa kunge ari pamusha pako nobva auya kwauri kuzoshare time yake newe anongokodzerawo kuti ndafara. Takawana zviriko takaberekwa zviriko. Zvino isusu pachipostori manje hazvipo. Tinozviita kumba asi kuchechi hatidi. Asi ndinotenda kuti patakatiwo appreciation yekungoratidza kuti tafarira kuuya kwaita muranda waMwari ane chechi yake anotungamirira yeAFL. Sangano rakakura handinoziva kuti kana vachiitirwa maappreciations vanoitirwa ema-thousands. Ozvipapedzisira kuitwa yakaitwa yemudzimai wake uyu mai vaya yakaita 6,000. Haisi yekuti vaitende ngonzanzi tingoappreciata kuti tinavo. Asi nemaziva aita mapostori mari yandiri kutenda panapo yamakagadzika panapo nenguva diki yakaita $106. Iye nekuziva kwaaita mapostori akatenda kudarika, ndakaona kutenda kudarika 6,000 akatenda $106 zvandakaona mwoyo wake uchidarika matendero akaita 6,000 nekuti akataura rudo rwekereke yezvapupu
nemashoko echokwadi aindaiona kuti ari kubva pamwe pake. Saka ndinokutendai nekuda kwaizvozvo kuti vaenziwo vatinenge tadeedza vari kubva. Panguva ndaimbobvunza kuti hamunawo here chamuinacho? Ndokuti vatumawo murume mukuru vakaita sevava vodzoka vachiti hanzi hatina. Paunenge uchituma munhu uri kuedza kuti tiri kuvhurana pfungwa, samunhu paanodzorera murume mukuru achiti hanzi handina, ndoroti hanzi handina. Hamunawo here kana makatirongei apa uri kuedza kuti hongu ndiri kuzviziva kuti tanga tisina, asi ndiri kuedza siri kuyeuchidzai kuti hapana zvimwe zvingaitwa. Ndo zvinoreva kana mukuru atuma shoko. Saka shoko rekuti handina kazhinji, saka vakuru kare vachatenderwa kurohwa kusati kwava nemutemo wokuti musarohwa. Vaizorova mwana hatina musoro, ngatifunge ko chii. Ndiri kuti hapana angandigarire mombe here, chiri kuti hapana icho chiri chaizorobwa chodautswa gara mombedzo yanatsoka kuti hapana iuripo, nekuti mumwe haanzwe language kuti mombe dzedu hadzisasendera nechekomunda here hakure iwe padhuze apo. Ndiri kuti mhanya unogarira mombe dzaakupinda mure, iwe wega ugaya, iwe wega gaya. Hapana katokeni here kekuti mufundisi wedu angawani. Baba Overseer, endai munonzwa komiti yedu. Hapana. Endai munotanza, endai kuna bishop munoti hapana. Right. Ndikutaura ndakasununguka baba mutudza muchisekerera. Ndinofara ndaituma kune vava vari kusekerera kuroti ndinofarira kugamuchira pababa mutudza. Kune mwana nyange ukaita tutama zvino tine mfinga yekuti ukaita tutama ndochisvika paungosika kuti pasvikwe nekuti kana dhimoni ranhingi rikaribate bvunza. Kana wangu rinongedzera so rikada kututumara chinda unorizunza sewa kanda urikande katatu kana uku nekuku zvongosina zvitike zviti. Haleluya. Sati kuti kana takuzoita munhu tikashandirwa nemweni anongoda zvamakazoita zviya vakachizomhanya vakarongedza kamafuta kenyu kuti kagood mafuta nika fresh meat. ndakazovayeuchiza ndikati kana nyama hapana. Vose vakachivhunduka zvikati fresh kana kuti yakabikwa, ndikati zvese kuharare kunonetsa nyama. Vamusana mbona madyikiro anoita munhu nyama yenhedzo anenge abva kuharare. Ndakazviona parufu nhedzo inopera nevanhu vabva kuharare, hakuna nyama. Ndakazobatsirwa nana mai vechimhere tikakanda zvinhu zvimaonyeni zvimagreen papers vatoti zvese zvakangowanda. Ndimi vekutanga kuzviita, hakuna akamboita. Saka muzoziva kushanda neni. Ina handishande nendoni. Handimboda munhu anoutsaira. Hautsa. Ndoda kuti ungogara uri wakamiririra kuti zvichangudzi zvakati. Wafunga toda munhu ngaafunge. Ndokuti pamwe handitaure direct. Pamwe ndinongokuyeuchidza wokusira homework. Kuroti ndinofanira wosira mukati. Because munhu haadi kudecide. Chandakadzidza muupenyu hwangu. Munhu haadecidirwe. Munhu anoda kuti adecide. Asi munhu anoda kuoneswa. Then munhu wozosarudza ega kuti ndaoneswa saka ndoitei. Saka paya inenge ichingova an eye open. Ziso ngarione, harivhurike. Isitakazoti kuzvapupu remweya manje risingaone mudhuri uyu chete, asi rinoona mukati inside. Saka papimbi pachiti inside, kuti mukati umu munei mesofa umu ndisati ndagara.
saka panodiwa spiritual insight. Ndisati ndagara sofani hamuna minzwa here, ndisati ndatsika ndovei hamuna mupangara here, insight yekuona zviri pai zviri mukati ndo pane thimu yenyu yekuti insight. Hamusisiri vekuona kunze chete kwebhaketi nemweya waMwari, spiritual bhaketi ratransparent rakuonekwa, iro ragirazi makuona zviri mukati, ndo pane thimu yedu kapa. Pozoti kukura pamweya hazvisiri zvokukura pamweya chete, asi taakutoda kukura kune zvibereko. Imbouya imeji nekuti muri kuona meja vakuru. Haleluya. Right. Asi vanogona kunge vari zihombe so dzine 13 years kuroti group iripo but hatingadedze maturity apa. Right. Tozodedza uya kuno madhiri. Right. Tozodedza 37 years. Kuroti apa maturity iri kana tine rimwe dare ratinoda kuita ratinoda chaizvo kuti apa pane 13 years, apa pane 37 years. Imi munoti dare redu tingadeedzani pavaira 37 years. Kuroti drop yes but maturity ndo yatakuda zvibereko zvomweya, zvibereko zvei zvomweya pavatendi vezvapupu. Ndo gore ratiri kuti murume uyu asati akura pamweya haikutambanje, because aiona sari kurambidzwa nabishop, asi azokura pamweya akatanga kuona ega kuti charambidzwa naMwari anofanirwa kupikisa. Akafanira kuti mufudzi ngaabve, handichafudzwa, ndakuzvifudza nekuti amechua. Akatanga kuziva nyangwe akafamba mhindo nemhindo dzematondo aide munhukadzi anoita waJosefa wokusiya bhachi, nekuti adi amachua pamweya, haachadi kuti mweya wake ukuvara, akuda nhaka yomweya wake. Saka munhu amechua pamweya anoda nhaka yomweya wake, nokuti chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya chii? Mweya. Saka tiri kuda nhaka yei? Saka tinofanira kuti mweya uchiva nezvibereko zvomweya, nekuti wamechua. Mweya ukangokura bedzi usati wamechua, hatina profit, hatina benefit. Asi ngapachiva maturity pamweya, spiritual maturity. And it's in a spiritual insight. Kuti haunyengedzwe kunzi bata apa kana kuti ona apa, unoona zviri mukati. Taungadza hamune rachishanda zvako zvataita tuvana, shanda yakomana mune nyama irimo, hamuna nyama. Because wanga wakatarisa nemaziso emboni, zvinozi kuti ane maziso anopfuurira, maziso omweya anoona zviri kuseri kwemudhuri, anoona zviri mukati memudhuri. Maziso aya akanamatirirwa Gehazi asingaona achiti takombwa nehondo, nobva azonyengetererwa naErisha, nobva azoona hondo yaanga asingaona asati anyengetererwa. Maziso iwayo emweya ndo atiri kutaura kuti ndo atiri kuda, kuti urege kutiza nokuti Gehazi anga akachema, Bhaibheri rinotaura kuti akazvamba. Saka vamwe vedu vari kuzhamba pano because spiritual insight hapana. Ndo yatakuda unonamatira izvozvo. Ndo gore rine rekuti muono zokuti kana tikaita meeting inofanira kuita 30 minutes,
asi ichiburisa chinhu because ine vanhu vane insight. Haleluya. Hatichadi yoyoyo, hatichadi kufamba nasingaoni. Ngatinamadzirirane, musakanganwa kuti vakazosvinura vamedirwa chingwa ndopavakazonoti tiri kutofamba naJesu, ndiJesu. Insight ya vavhurwa, vakukwanisa kuona zvavanga vasingaone vasati vanyengetererwa, asi vazonyengetererwa saka vakuchiona manje, vazarurirwa. Saka isu tinotoone zviripo zvatisiri kuona. Vari kuenda kun'anga, vari kuenda nokuti havasi kuona kuti vari kutotaura naJesu. Pakuda kumedurwa kwechingwa kuti vati ndiyei watiri kufamba naye. Apa pavaitaura nezvake Jesu vachiti unobva kupikwa iwe usingazivi zvakaitika muguta, vaitofungidzira kuti Jesu hamene kwavachanomutsvaga kana kwavachanosangana naye, vachitosiya iye anavo. Nepano pane vamwe vasiri kutoona, saka takati ngatinyengetererei kuonawo kuti tirege kutiza tichipinda mune chakaipa. Haleluya. Saka ndo pane theme yedu yegore kuti spiritual insight and maturity yatakatora patakatanga gore, tichiti ingarive gore rokutiwo pamweya zvibereko zvacho zvomweya zvioneke. Izvo zvibereko zvomweya zvinoti chii? Zvibereko zvomweya zvinoti chii? Ndorwuri pakutanga kuchiteerwa nei? Mozoverenga. Kune zvibereko zvenyama. Kana mada munoverenga pana vaGalatia 5 kana pa 22, munofanira kunge muchizvimba zvibereko zvei. Nokuti kune zvibereko zvenyama nezvibereko zvei zvomweya. Saka panapa maturity iri kutaura kuti mwana wezvapupu panofanirwa kuve pachionekwa zvibereko zvei zvemweya kuti maturity yedu ive meaningful. Mufundisi vakazotora chimwe chana changa changotiyaruwo chaingofamba chakadiwo, zvinokura zvakasiyana zvana, zvimwe zviduku, zvimwe zvihombe, zvimwe isaizi, zvimwe zvakadiwo. Mufundisi achikoleya alipazowana enita omufundisa musini achikona zvibereko zvenyama. Haleluya. Tinoda zvibereko zvei? Zvibereko zvomweya. Topane maturity yedu. Kana mazoona ma-t-shirts akanzi spiritual insight and maturity, parudiwa chi? Zvibereko zvomweya. Kana tichitaura kuti muapple uyu wamechua, kuda kuti wakukwanisa kubereka, kune tumwe twakadai, asi kana kakarembera nei nemengo, kozouya rimwe zimaavhokadho rinodarika poyo, hapana usaendeko, hapana chokudya, because harisati radi, hapana maturity. Zvino tiri kuda kuti vanhu vauye kwatiri nekuti kune chi? Vanotarisira zvibereko vozviwana, asi zviri zvibereko zvei? Zvomweya kavakomana. 30 years uchinamata zvapupu, uchiri kubvisirwa gemens, hapasina kamaturity apa, spiritual maturity hapana. Kungotandadzanawo. Vamukaseita vamukaseita. Kwainakizere kuchechi taivako. Tena akaparidza, mufundisi akauya akaparidza. Takazova takazombaona na 1 ndiyo paamina. Iwaneta nekugara. Indangomira. Aunoona. Haleluya. Maita ini. Mukakiribasa. Haleluya. Amen. Zvino ndiri kuedza kutsanangura nawe kuti zvaitika saizvozvo, shoko rakandirwadza nderekuti muchavaka chechi hombe. Aitaura kuti vanhu vaya, nekuti ndaona kuti vane muono, vane vision, saka paya vachavaka chechi hombe.
ndazobvunza kuti vafamba zvakadii. Right. Hamuna kuti mapuwa chitsvambe. Uya anopinda mufundisi weAFM paCranbourne isangano hombe chaizvo. Ndofunga takaedza kutsanangura makore ane 19 years amufundisi. Tikatarisa nedzekucollege anenge aratidza kuti ane 23 years. Hallelujah. Kuti munhu agara kana pairova basa rake maiona kuti mundima mabava vagara vamo amavhetere plus vochiona kuti naiyewo Mwari wake achizvinamatira because vakatenda kuimba kwepano. Amen. Pane nguva yaimba vakomana vari panapa ndanga ndisinganyasonzwi kuti hamero zvaingoitika kusvikira mai vakanditi aiwa tarisai vanhu vese vakasununguka, vanhu vese vari kufara, kureva kuti zviri kudini, zviri kuita. Saka ndobva vanditi imbomirai. Hameno tanga waudzwa nekuti anga usumuro nditi muri kuitei. Saka imbomirai. Vanhu vese vari kuningirika. Ndobva vanditi kweiwa kanaiwo tarisai mai mufundisani vari kudera manzwi ehimwe iri kuimbwa iyo zviri kutonzwikwa. Plus mukavatarisa ndokuti vaimba vari kuratidza kuti vakatoperera pazviri, kureva kuti vanhu vari kunakidzwa. Imbomirai kusumuka. Ndaita sekuzenda pane chene chikushe ndichita sendakamira ava. Anogoda zvinhu zvakapora-pora, toda zvinhu ngazvingopisa zvinhu. Zvinhu ngazvingodauka from the way to go. Hallelujah. But vakomana ndofunga Mwari wakazimba munamato wangu makaro. Andakaona naamwe ana dzumbunu andari ikoko. Ndakaonawo dzumbunu. Ndikati madzumbunura. Ana dzumbunu. Zvanaka. Nokuti kune dzimwe ukoko. Churu chakagadzikwa zvangu. Churu chakavigwa vakuru vakare. Vakatenderedza churu ichocho vakachipedza. Hapana kana kudii zvako vakomana. Kumbodeo. Aiwa kupenya uri kudaro kumwe. Munhu ukasvika upanhu ratidza kuti unenge wakati njere. Kadeiona kanewo umamba udaro. Hallelujah. Amen. Zvonyika yese vanhu vese zvari adzimambo. Vanhu vese ndivana ava ndimambo kuchivese. Uyo ndimambo musaruko. Uyo ndimambo mutekezi. Uyo ndishoshe. Ndimambo. Asiri mambo te. Unomona munhu wese angowo mambo. Iniwo ndimambo. Katangoti tasangana tangowo muri imwe chete ngatimboseye zvimwe tichimboita zveumambo hwedenga hwatatasangana naho kuti Mwari wangokudzwa zvitiitire zvakanaka. Haleluya. Vamwe nezuro vanotiwo baba ko isu taramba tohaya marriage officers. Chikonzero ndechei? Chikonzero zviripo zvakati kuti, asi chikonzero chikuru ndechekuti kwaregistrar vakati mune building here, tikati chechi here, tikati kana any building inomuratidza kuti ine security. Nekuti isu tine zvatinozokupai, stationary yedu yatinokupai yamunoshandisa, yamunenge muchishanda nayo, pangave pakuverenga, pangave pakuzoseti, panenge paine security. Saka munofanira kunge muine building yenyu. Pabuilding yenyu ipapo panofanira kunge paine panoratidza kuti pane panogara muchengeti wezvinhu zvipi izvozvo. Tikati asitendi tinayo kuedza kudii tikati good, kana mangovaka mondishedza because vanotouya voona.
because apadi kuti pakazopaswa kana pakazobiwa kana pakazoitwa sei panofanira kunge izvi havadi kuti zvive nemistake. Haleluya. Ndikauya kuno ndo chikonzero tiri kutaura nenhau yeruvako papi pano. Saka mibvunzo yenyu, kurwadziwa kwenyu kuti tinofanira kunge tisingahaye vanhu, kurati kwakufanira kuonekwa maringe nekubatana pamwe chete nekukurudzirana munhau dzekumisa building papi pano. Vamwe vaiti ko iyo imba yedu iyo havakaide here, kati zvayakaita izvo ndekuti mbavha igona kufura hwinde ikadi ikapinda ikabuda ichiimba hayo hosana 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 wokudenga ichiri ichimba kana tichisvitsana voenda. Saka haigone kuti itaurwe nezvayo kana mutambudzwa shoko rekuti security haipo zvachose. Haleluya. Manzwisa zvandataura nenhau yekuti sei tichihaya mamarriage officer. Kana mangodaro motumira vanoenda vonotrema, Mwari woita zvakanaka. Kana tozohayawo takungohaya kuti kungoitawo sekunotaura mumwe kana sekuparidza mumwe, wekweduwo achihayiwawo kuenda. Then vamwe kana pakunotaurwa panhau dzemari, mamarriage officer aya hurumende inoda mari yayo. Marriage officer mushandi. Saka pa $100 pane mari yehurumende, kuuyawo mari yaanozopuwa nehurumende nekuti iye mushandi wehurumende. Because certificate iya haisi yechechi, ndeyehurumende. Chechechi iropafadzo iyi yekuturikwa maoko nevakuru ndopakuudzwa Mwari. Izvo zvecertificate unogona kupuhwa kana namujiti. Mujiti nyangwe ari mujitikadzi arara nechikomba mumba make anokupa chikomba chake chakatogara zvachichova basa pemudzimai wacho iye achitoshanda izvozvo. Saka urumanyora kuti ndisazorambanyika chikomba chichitoku. Certificate ndeyehurumende haisi yechechi. Chechechi muchato wechechi imhiriko dzamune mchidi muchipika paya kuti kusvika taparadzaswa nerufu, nekuti iyo haidei nekuti inoti kusvika tarambana, kuroti kana makunorambana futi munogona kuenda kupi ikoko munosaina certificate yekurambana. Kwamujiti munoenda kucertificate yekurambana, handichadi yokanzurwa. Kana uyo azofa zvainazvo iwo hauchazvibata. Marambana iwowo marambana uyu zvazvake marambana, asi unopuwa zino kuchechi. Mhiko ndedzechechi kuti kusvika taparadzaswa nerufu ndozvasiyana nemunamato nekukumikidza waniso yacho kuna Mwari. Chasungwa pasi nokudenga chasungwa. Saka vanhu vatifanira muchato wekuchechi nekuti uri kuudzwa Mwari, uri kutsvaga kupindira kwani paMwari. At the same time iwo tori respecta hurumende yedu, toita kuti tivewo married legally, takupuwawo bepa redu. Haleluya. Rekutiwo ini adzimai vangu vakafa, mari yavo ndozofanira ndichidya. Handiti muchizive nekuti munozotinetsa rimwe gore
mwana ashaya mugoti moti ndakamudzidzisa akaita degree kana azoshaya nemutemo uriko anonomira muraini rekutambira mari yake mukuwasha wenyu. Musazomutsinge zvenyu mutogara muchizviziva. Ndizvo here baba? Ndizvo? Ndiri right? Muri right 100%. Nokuti vanhu vakazotambudzika ndo zvoda kupota zvichidzidziswa vanhu vanofa nebp nevamwe vanozofa nebp. No muri 100% right. Mumwezve oti mwana siya murume ipo pambochaseka uti pawirirana siya murume ozonotsvaga maintenance. Kana musikana waya kuzonzi chimendena musikana 400 chimendena murume $420 mubereki ochema ngazvizive kuti zviripo. Musikana kumendena mukomana waaramba indikezvo zvichino kumatani zvinobaya kunoti mendenizeka ipinzwa notani chibaba zvouchinzwisa tsika ndichidyawo matenda. Haleluya. Izvozvo zvese ndo simba riri mubepa riye. Haleluya. Right. Hazvine zvazvo ine handine zvandisimbere zvose asi kuti muziye kwakanaka. Haleluya. Ndiri kutaurei pano ndiri kutaura nhau yekuti tivake pano tikambotaura nhau yestoreroom. Tataura nhau yestoreroom ndo chaive chinangwa changu asi council nekuziva kwatinoita mutemo takazoona kuti kana vasina kuuya vakatiwedzera stand kuti stand yatakapuwa iyi ikwane kumisa building yatinoda nezvivakwa zvatoda pano seheadquarter hazvikwani. Saka ngatitsvagei kuti council iextend stand yedu pano. Saka vasati vaextend hatigoni kuvaka store. Ndo vatungamiriri vamba varonga kuti mari yatataunganidza kuti tivake store ngatichimboitengesai motikari. Kana taakuzoda kuvaka store tozounganidza mari. Haleluya. Kubhoira saka maakutiona kuya zviri nyore. Haleluya. Chikonzero chaizvozvo asi chakonesa kuti storeroom ivakwe chii hapangamiswe structure vasati vauye kuzoextenda. Kuti vauye kuzoextenda vakangoti panodiwa 150 inenge yatombokuma 180 kozvano vachichaja pasquare meter nobva pazogarwa pasi nobva vati right 30,000. Saka 30,000 chibhadharai 20 deposit then 10 mozopedzisa asi mugore iro. Ndo pandakauya pana vatungamiri vane urongo hwavo. Ini ndakauya pano ndikakumbira kereke. Ndobva ndakukumbirai mapledges mukapleja. Highest pledge yedu ikaita 1,000. Kuzvipfuwo tikaona tofuka mombe 3. Haleluya. Right, uyaitonde mune mapweni. Right, taurai zvakaunganidzwa nevanhu. Zvakapledgwa nezvakaungana ipapo. Zvemusi iwoyo zvatisina kuzoudza vanhu kuti maita mombe ngani mukaita nzungu ngani mukaita mbudzi ngani. Right, uyai kono kumberi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tinotenda mangwanani ano. Pano tiri pamutambo we Easter. Pakasangwa nawo ye stand yedu yepano
vanhu vakazvinzwisa vakagamuchira. Tiri pano ipapo pakabviswa mari yekeshi yemadollars yaisvika $961.80. yamakabvisa keshi yakatobva yakabatwa daipano. Haleluya. Yakabviswa pano apa. Vanhu vangoudzwa vasingazvizive, asi vataurirwa vakabayiwa mwoyo, vakabvisa mari dzavanga vainadzo dzekupedzisira. Haleluya. Kunyange mumwe anofila kuti handina kusvika pandaisvika, unofanira kuti usvike. Ndainzwa vamwe haisi ina handambotaura ndichiti ugozodii chidhina chekuti ugozoerekana vakasabhabha, handinambodaro. Haleluya. Handinambodaro. Ndakangoti inhau yechechi yako, because pano ndo pamba pako. Saka handigoni kuti ndikuti vakai bedroom renyu mugoropafadza, vakai hozi yenyu mugoropafadza. Hozi ndeyani? Saka kuti muvake hozi ndo yandikutsvetsva ini, kuti vakai hozi muropafadza. Ndatoma kandiwa, ndatoma gaya tatore anzani mfana wewe Angels anotipe mota ugozibona nzigo yazana tukara mota yako kwandiri Benz ye 300,000 ukwana dzana tu nemakaro wevanhu kuti munhu ari kuitira kuwana dzimwe. Asi panapa ini ndiri kuti chechi ndeyani? Ndeye hazvisi zvekuti kana kuti ndezvekuti iwe unofanira kuva nechekuita pachechi yako. Handiri kuti ndiri wani ndichinge ndikunyepera Mwari, ndichinge ndikunyengetedza mozondibvunza kuti imi munofanirwa kuvaka chechi yenyu pano. Munofanira kuuya nemamwe maticha pano, munofanira kuuya nemamwe makanzerasi pano, munofanira kuuya nemamwe mabhaya makaenda nawo kuIsraeri pano. Zvino munouya nawo kuzonayiwa pana. Makaona zvaiitika paEaster. Imi mai mutendeka muna kuona hore yaiva. Mai mangogara. Paya papadi. Saka poi patakatarisa. Kuzvatakasvinura. Handiti tinohwaira. Nekubwaira kwesu. Tovhuvhutwa nemhepo iyesu. Bishop omira achiti vakai mugoropafadza. Haisi nhau iyoyo mari. Vakaimba yenyu. Handisi kuti vakai bedroom renyu mugoropafadza. Ndouya kumba kwenyu noti vakai bedroom renyu muropafadza. Amene kana musingandibate ndikuti zvinonzwi kwena ndikuda kuti ndikuti uyai nemari yenyu, uyai kuno kuti muropafadzwe yekuvaka pano. Mwari ndokuzvikuzivai kuti ndimi wanaye munofanira kuropafadzwa, but pamuri kuvaka kuti mugare ndepei. Zvakungoenda bezina kuti maturity iripo here pamusoro pemba yedu yatiri kuda inoita 30,000. Ndokuti kana saka zvakuratidza kuti kana munhu akauya ne$10 isu tiri vangani kuti tizobudisa 30,000. Apangoda maturity yebrain kungofunga kuti right ndedzipi dzimwe nzira dzatinoita, ende haufanirwa kuneta pazviri kana kungoti hamene vachaita. Iwewe wega unofanira kunge uine pfungwa dzinobudisa kuti une pfungwa dzei pakubetsera kereke yako, nekuti pfungwa dzako dzinodiwa. Your contribution yekufunga kwako inodiwa, nekuti saka uri pano. Haisi nauye kungunyarara, haisi nauye kungogara usingazivi kuti chechi yako ichavakwa sei. Ichechi yani panotodiwa kuti iwe une chekuita. Saka haisi nauye kuti kana kuti uri kunzi nani, asi inhauye kuti une chekuita pachechi yako. Varume tiri kutenderana? Varutenderana neni? Amen. Vandapedzerawo nguva kuna ana mai uku. Vandapedzerawo nguva. Amen. Ndinotenda dziri tesa kana zvakaita saizvozvo. Asi ndine vamwe vanhu
vane upenyu hwekuparadza chechi kana takuenda panhau dzekuvaka. Ndine masangano ane vatungamiriri vanoapiya sezvinonzi vari pamberi nekuvaka chechi kana vachikutungamirira kumasangano, asi pakuuraya chaiko chechi, pakuuraya ruvako rwechechi vari number 1. Haleluya. Ndinoda kuti tifunge tese pamwe chete joina yevamwe nguva ichiripo. Mwari ndiMwari. Haleluya. Saka ndataura kuti pakauya $900 cash, vanhu vaudzwa vasingazvizivi. Zvoda kuroverwa maoko izvozvo. Haleluya. Haleluya. Right. Ipapo zvakare pane vakanzwisa nhau yacho, kune vakanga vasina keshi ipapo vakapuledzwa mari yaisvika $9,824, vanhu vachivimbisa madhetsi akasiyana siyana avaizounza mari yavo kuimba yaMwari. $9,824. 9,824. Zvonaitaive panenge naitaka ndingatiita 1,000 nera 10. Still nyangwe nanhasi inofanira kuti ipinde mu10. Hatingaite hanzi 9 ichi ngaite round figure. Takasvinura kwazvo. Haleluya. Vanotenderana neni kuti takasvinura kwazvo. Zvokuti hatingaitaure zvemiswe tinobatanidza yoita round figure. Ngavasunze maoko. Hatisi kuti kusimudzira vamwe, vanozvisimudzirira maoko kwete kusimudzira vamwe. Kuti kana tazi kuti ngatichipinda ipandima, wotarisa zvinomuti, hakuchina mumwe. Aye, kwete izvozvo. Tikutaura nhau yako namwari wako unozviziva zvauri kuda. Nokuti ataura kuti kunyange nhasi uri Esther ari nhapwa ari mutorwa, but umambokadzi ndewako pamberi apo. Tataura kuti kunyange dai nhasi uri Ruthi rombekadzi riri kunonga muminda yasiyiwa asina mwana, uri Ruthi hurudza ichanongerwa muminda mayo nenherera nevamwe vanoshayiwa. Haleluya. Tizvizive izvozvo. Saka for that promise kuti itwe fulfilled ramangwana racho, unofanira kumira paposition yako chaiyo yekuti ukama hwako naachakuitira hwakamira sei. Haleluya. Haleluya. Mwari vabatsira vanhu vanzwisise zvandiri kuedza kutsanangura izvi. Maita neni nekusunza maoko. Ndichakupai mukana. Right. 9,824 ndo mari yakapledged. Imari chinu ichiunganidzwa ndoke kutanga muno muzvapupu kuti tipledge mari yakakura zvakadaro. Right. Pamwe chete tichibatanidza keshi yakaunzwa musi uyu nemapledges, mari yedu yemadolars yakasvika $10,785.80. Kuti kana zvaita seizvozvo, aiwa tafamba chimwe chinano. Pavanhu vakangoudzwa ipapo kwandiri zvikuru, uye kana muno muzvapupu kunzi 10,000. Ndinokutendai zvakanyanya. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka, vachikuzarurirai kunzwisisa. Saka tikati gore re-spiritual insight and maturity. Kuroti tiri kuvhurika pamuono womweya wokuti tichine kodzero here yekuramba tiri muguruva, tichine kodzero here yekuramba tichipiswa nezuva, yekuramba tichishayiwa masevhisi nekuti hatina kuvaka. Kuvanovaka vakaita sei? Tinofanira kuvaka, kuzvivakira muzinda wedu. Hatina kumwe kwatiri kutarisira kuzoenda. Tichavigwa nechechi, ticharamba tichiuya pano tichiita mitambo yedu. Tine zvizhinji, tiri kutarisira zvizhinji pano kuti zvizoitwa. Takanyoresa zvakawanda zvinofanirwa kuitwa pano. Haleluya. Mabasa emaoko nezvimwe zvikoro zvakasiyana zvemaoko zvatinoda kuti zviitwe pano. Kana tichaona nenhau yechikoro vamwe vanoti muchaerekana chaitwa. Hakuna chatiri kutaura chisingaitwe. Chinofanirwa chikoro chezvapupu. Hakufanirwi kuita mamwe makore futi. Ngativeke tipedze chikoro, ningi chechi, tipinde mune zvezvikoro. Muchiripo, muchiri vapenyu. Imi munofanira kusiya zvinhu zvinoonekwa. Haleluya. Kana mubvunzwa
mobvunzwa munenge muchinongedzera kuti tisu icho makafana makasununguka musiri vaenzi panyaya yenyu ande takagamuchirawo mari yerudzi rwemaranzi. Keshi yakauya musi uyoyo yasvika 2720 rands, uye pakaitwa mapledges zvakare ipapo 26,000 rands. Tichiparidza pamwe chete keshi yakauya nemapledges, mari yerudzi rwemaranzi yakasvika 28,720 rands. ameno vakamuzvidziva ndovanomboenda kusouth mari tigone kuisanganisa nemadhora. izvozvo tinozviziva munogara muri pafoni nemarandi matoka basa penyu munhu werandi ngomona pafoni. betserwa nabambu maone bambu 2,100 kana vaita nereti iripo tisingazivi kuti unamata kuti inofanirwa kunge iri ipapo kana kuti yatokwira hatifanirwa kutya right kura kuti inozoita mari yese. Tinotenda tanga tine mari yema-US 10,785 saka tikaplaza ne 2,000 yawekwa yemaranzi edu pamwe chete tinoti tinopinda mu 12,700 chichipfuura mberi. Takagamuchirawo zvipfuyo zvakauyiswa kuimba yaMwari zvakanangana nenhau yedu yestand. Kunhau yemombe pakawanikwa mombe 3. Haleluya. Takawana mombe 3. Patakambozviita rimwe gore takambowana mombe 2. Kuroti gore rinotawedzera neimwe chete. Asi tichibva panapa Mwari ngaabatsire vamwe vanhu panhau yematurity tingowana dzimwe mombe dzinowedzera. Haleluya. Ndinoziva kuti dziripo. Vanhu vakarambe nadzo asi Mwari vanondionesa kuti mombe dziripo. Dzakatomirwa naMwari kuti dziuye. Asi vanhu vodi zvavo voramba nadzo. Ndambotaura nhau yegood stewardship yekugona kumaneja zvinhu zvaMwari. Haleluya. Kunzwisisa nekuti Bhaibheri rinoti kana mombe idzi hadzisi dzenyu, kana mhuka idzi hadzisi dzenyu, kana sirivheri kana ndarama hazvisi zvenyu, kana iyo minda nenyika hazvisi zvenyu, ndezvangu. Imi ndangokuitai mamanagers ezvinhu zvavo. Handiti? Zvinoti zvatiinazvo izvi ndezvaMwari. Saka dzimwe nguva uchingodzonza aive nemombe 85 iye zvino hapana kana imwe akatorerwa munda wake kuroti hazvisi ndezvemuridzi. Aive nemari murume iye zvino haana kana reburi. Hapana chako apa. Kana wamaneja zvakanaka ucharamba uri pabasa. Mwari vacharamba vachiita zvinhu zvavo pauri nekuti unogona kumaneja. Sicheva tichibiri utosanganisa kumaneja uchizokwanisa kubudisa zvichienda kwazvinofanira kuti zviende. Asi kana zvangorambira ipapo ndopundutsa zvamirira kushayikwa chete. Pamusoro pemombe 3 takawana mbudzi 7. Kana chitarisa ndinonzwa kuti dzimwe mbudzi dzedu dzinogona kuwedzera, asi tinotenda nekuti asati tamboona mbudzi dzakawanda kudaro. Hatina kumboona. Ndinotenda kuti maturity iripo, 2017 maturity iripo, iri kuonekwa pamapages edu, zvibereko izvi. Haleluya. Mbudzi, zvipfuyo, zvibereko zvokukura pamweya kwedu. Kurutivi rwezvirimwa takawana 150 kgs dzechibage. 150 kg.
kuroti tatasarwa ne850 kupinda mutani. Ya but kuziya kwangu tani tofanwa kupinda. Kana muchifunga zvakanaka tani tingaita vere. Ngatauriya nababa ndimunobata makiyi matura. Ana mai kubvunza. Kune complain kuwanzwa nekuti ana baba vakabata dura. Saka ndauya kudura. Makabata dura ovase. Varingopuwa bhagidhi rekunogaisa votonga uku. Dura riri kutongwa. Ndosaka ndauya kuno. Tana haisvike here. Ayo, ndiri pana. Tani 1. Ingarambe here. Tani nai? Papa kiti mangani kotani? Kuti zvichi, nekuti munhu ari kufunga kuti munhu ari kufunga kuti tani pandati 1000 apo ndiri kureya makeji. But taakuya kumabhagidhi. I60. 60 mabhagidhi. Ya tani. Kuroti vanhu vari papa muri more than 60. Zvori nyamuna asina kurima akauya nebhagidhi. Nekuti riri kuita 2 dhorezve. Saka ndopa ndiri kuti pfungwa dzedu nekunaka kwadzo zviri kuti tani tinoita dzehere kuya mabhagidhi 60. Haisi mhinduro yemurimi, mhinduro yaasina kurima. Apo pano mhinduro yacho inopindurwa kana naasina kurima. Kuti mabhagidhi 60 pazvapupa anotadzikwa here. Kana chirikadzi, kana maramba chirikadzi ndoenda uko, chirikadzi dziriko. Dzinoshumira Mwari. Dzinondipa mabhagidhi 60. Vakachechi munhu waMwari. Ndanobhadhara uko tivake toda kuvaka titi vana vedu vachipfurwa nezuva. Tine vana vari kudzidza vari kutabva kuuya panapa vachirambira muchechi dzechirungu. Nechikodzero chekuti hatina kuvaka. Tani munhu waMwari enda unopedza nazvo. Kuna munhu anoda graduate yake uzotsva nezuva pano. Kuna anamai vakangwara uko. Kudagadzira nhaka yevana vavo nevazukuru vavo kuti vauye pano. Nekuti vakaona kuti ndo pane mweya waMwari unoponesa vana vavo. Vakasiya vana vavo vari munhaka iyi yezvapupu. Vanenge vachiziva kuti we are done. Haleluya. Saka variko uku vana amai vanogona kugadzira nhaka iyoyo vakabatsirana neni zvikaita. Kana baba vaomerwa nekuunganidza bhagidhi. Ndinoomera pane mabhagidhi 60. Pandanamatira misoro inodarika 300. Yevarume. Amaongona matirwa vanga vakufana. Kuti kana vanhu vari 300 vachiva mabhagidhi 60. Vandakapunganingani. Kana vakaro nemanganingani. Oda uchirikadzi mubva womwoya kuno. Hallelujah. Right. Kuna shoko randiri kugamuchira pano riri kuti aiwa tani tinobudisa. Handiti? Tiri kutenderana? Ndiri kutya kuti apo kana pachiverengo hanzi mabhagidhi ma-kgs 150. Kuroti ma-50 kgs mangani? Matatu. Anofanira kuzvapupa tidi. Toda kuti tinozvichepesa. Ngakuverengwe matanzi. Rome. Amen. Hallelujah. Jachita ndoda kuva mwakabva kuzaka kuti vatokupura titi upa branch pega takatova kuti varitounga tan ichibake mazina echonda uya kuno coordinator vanhu patakabva panapa takataurirana zvakanaka kuti kuprofit mozonopedzisa nyaya ipi nepabranch mozonopedzisa nyaya ipi
unfortunately kwenyu kuprovince kwenyu hazvambotaurwa. Zvakambotaurwa mukatopledgewo zvekuti mungatoti kuprovince kwedu kwakabuda pledge yakati. Mune pledge yamakabuda nayo here kuprovince kwenyu? Variko kuprovince kwenyu. Iko kuprovince kwenyu kwacho kunotoone vamwe vatungamiriri vanotomira panapa vachitungamirira musangano wakaita seuno. Kuroti tiri kumisa vanhu vanonyepa kuti vari kuumba chechi ino ivo vasiri kuiumba. Kuroti kubudirira kwedu saka kwagara kuchinesa nekuti tine munhu anonyepa ari papi. Ero ndikasunudza mutungamiri kuti atende anotenda pano. Akatotaura kana kudarika ini. Asi kana maenda ikoko nyaya yacho hachaidi. Imi zvinotokushandisai. Kuti kana tiri pano tinoita setine vatsigiri. Asi kana maa kuprovince munotoona maita bhitisandi hamatoparara. Matoenda kumba. Ataura nezvazvo apa. Asi masubordinates anenge achiita sendinawo pano. Asi kuprovince nyaya iyi haina kumbotaurwa. Saka ndikafuma ndakafa. Mokubvunza muprofiti. Hapana. Basa rimwe rangopedzwa. Taura kwechokwadi ndokwakangonaka. Mungati panapa ndikangoti dhii panapa. Mboti vaita sei? Mapedza basa. Rambirwai nekuti fambiranai kana tisipo imi muriko. Handiti? Zvandataura pano nekuko ngazvivesai nekuti mumiriri waMwari. Saka takasima mastructures. Zvezvo mugere murikuona kuna vafundisi vamusina kumbonzwa vachitaura shoko randakataura kuti ngatichandei vana baba kuprovince kwedu tichinozadzisa shoko ripi. Haleluya. Mugere pano murikuona mapasta nemovhasiya vatakataurirana chanachandei kuprovince kwedu tinozadzisa shoko ripi. Asi hamuna kumbobvira makarinzwa vachiritaura kupikisa ndekwenyu kana pai kwenyu ikoko kana urongo hwatakati panapa taunganidza izvi 10,000 inational yaunganidza zvipo. Asi kana taenda kuprovince ngaichivawo necontribution yayo. Kana tazobva paprovince branchiwo ngaichivawo nei. Ndikati kana kurwadzano contribution yerwadzano panhau iyi ngaive. Kana youth contribution yeyouth ngaive. Asi munombonzwa national youth chairperson achitaura nezvozvo. Tikati kana sungano ngaive necontribution panhau yestate. Handiti? Saka it's a reminder. Handiti? Iri vhokawo zvayo asi reminder chete. Tinotenda kuti ndemukati. Asi tine province iri kutaura kuti vabva pano vakazonoitawo tani pabranch. Handiri kutaura ndirini, ndinoda kuti vabva vataura. Iyo zvandiri kutaura izvi panofanirwa kunge paine munyori ari kunyora maminutes ezvinhu izvi asi anoshaikwa. Alright, very good. Tinotenda. Tinotenda zviright. Ndinozvifarira. Dura redu. Haleluya. Haleluya. Amen. Tabva kuno takaenda kumusha. Ndokusviko takaona kuti nzvimbo yedu yakataramuka zvakanyanya kuti tiite coordinating chokutoko. Saka coordination meeting. Saka takaenda kuteerera kumabig Sunday tichivadudzira chiitiko chatakatenderana kuno kuJerusarema kuti panofanira kuva paimba. Nokudaro takazotenderana kuti branch rimwe nerimwe kumisha kuti tine varimi hatina mari
nokuti tikandedzire mari. Saka takatenderera kuvaine kukohwa purazi rimwe nerimwe rinofanira kubatana. Saka ndakadzirawo mabharana pano nekusaka pikita vaitaura kuti ndakatoona kubayipa pangu panenge yakatwasenda yokuti zviunganidzwe. Saka ndaona ungani imba ichimisa mugomo. Ndakana sokuti vakazotenderera kuti no kuusakira mabhaza chakaita madiki hatichatauri takanyanya kunangana kuti pakati pacharo, asi kuti inokonzi imba yamise mugomo. Imba yakanga vachine vangu vasingaredi baba namai vanonamata chete, asi vakazoti ngativerenga ari madzimai nechikodzero chokuti ana baba asinganamati navatinamata paimba yava pakaita nhambo rotomushako zvapupu. Saka toda kuti mai vamwe navamwe vawise mugomo inenge wakanangana nokuti tivake chitembere yedu. Ndikaona maoko achiuchirwa chaibva zvachipara. Saka inazopaimba pako dhireta ndakaona madzimai nana baba machimbasenga baba mashiri vaikoa hakubasenga pamusoro kupi kumba kevapachimarara. Saka zvese izvozvo hanzi vakatakura nenhova nekudenga zvakarejestwa. Koniriyo zvipo zvako zvagamuchirwa kudenga. Musafungidzira kuti Koniriyo akanga apotsera kudenga. Ndozvakana muchipanzanga ndozvamunofunga. Akanga aita sezvizvi. Hakuna anopa mumba yaMwari anopira mahara. Kupa mumba yaMwari hakusi kurasikirwa investment. Ndosaka Koniriyo akanzi zvanzwikwa kudenga. Zvanzwikwa kui? Zvipo zvaKoniriyo zvakaonekwa zvakarongedzwa kui? Kudenga vachitoti ivo zvasvika zvauya kana nebhei rekorito kana neshipi amen. Asi zvakanzi kuti zvasvika kuroti zvatransportwa zvasvika zvapa nzvimbo. Saka kudenga kwanga kuine zvipo zvaKoniriyo zvakarongedzwa kudai. Saka kuroti hakuna chaunoita pano panyika chinorasika. Panyeperwe nemunhu achiti wazhiwa sematembo wakasvinura kana kuti kupfumisa munhu. Zvose ipapa pane kupfumisana. Tikuti imini muvake. Uko kumwe kuri kubviswa mari uko. Iwo unongoti kobvisa huna rekodhi yezviri kuitika ende haumbomisirwa sezvakaita murume watiri kuti titeere zvatabvisa kuti tione marongero. Uyu ndiri kumuverengesa kuti imi varidzi vechechi muzive pamave muwane marongero because munoronga maringe nezvamaunganidza. Handiti? Amen. Haleluya. Ndikasatara shoko rangu riparamba rinondinakidza ndikokuti ndakazoona vafundisi manji vachita mapipi. Nokuti mufundisi mumwe nomwe vari zasi mumwe nomwe nemapurandi ake matatu. Saka mufundisi mumwe nomwe akanga achiti purandi rimwe nerimwe ndiri kutobvisa mukuopa purandi rimwe nerimwe. Pakuti mufundisi mumwe nomwe akapisa mugome yani mitatu. Saka yazvino ndinoda kuzvitenda. Saka nyangweto chimiro chiri kuti ndakona chichitika izvezvi ende vana tifamba nagadzira pentekoste ene vananga vari kusidana nandachitumwa vene manziranga nokuti india mundodzwa musekota meeting kuti bage ichitochisa kuJMB here kana tongochunganidzira kuno tiri muzita reke zvazvino kulokota meeting. Haleluya, haleluya. Saka ndakaudza kuti tine account kuCBZ. Saka kuti tikangetaza inondozenda yani mari tine nyaya kuti kuzozvitakura zvinotiremera asi zvinhu zvatounganidzwa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kana zvadai zvakuda proper administration handiti? Nokuti Bhaibheri inoti kune vakanga vari kure hanzi vaiona kuti kuzvitakura kunorema saka vaizvitengesa votakura iri mari. Handiti? Karinga panotaurwa nezvezvegumi zvezvirimwa zvegumi zvezvipfuwe paya vandaura kuti vakazenge vakaona Jerusarema riri kure kuti vatinhe nekutakura saka vaitengesa votakura mari inotsinhana nezvavanga vakawanda. Saka ipapo panenge pasina kuipa asi panoda proper administration inenge iri transparent inofanira kugarirwa pasi zvakanaka. Pachibuda
zvinooneka nezvinosaunda nezvinonzwika. Haleluya. Kuriko kutaura zvinhu zvisinganzwiki kuti zvakazofamba sei. Saka tinotenda kuti izvozvo zvichaitika kuti Mwari vagovaka imba yavo. Baba ngavatendwe, ndicoordinator. Kana tichiti coordinator tikure munhu anomirira administration kuprovince yaikoko. Nokuti takati taparadza national committee paine zvanga zvaitika. National committee yaparara, tikati iye zvino ngatichimbofambisai pakomiti iyi, ngatisarudze macoordinators anomirira province imwe neimwe kuti ndo vanogara pasi voshanda ivo se-national committee, kuda kuti ndo mushini unenge uripo pari zvino kusvikira madepartments edu aitwa induction, then tozowana committee kubva ipapo macoordinators achigara pasi. Haleluya. Ndoka zvava zvakaitika izvozvo. Saka macoordinators at minimum vamwe havana. Because pane zvese mukaronga munotodzoka futi pasina chaitwa. Asi vanhu vachitaura kuti isu tiri kudini? Tiri kuda. Nevamwe vachitotaura kuti handizoiti sendatora chinzvimbo chemunhu here. Iyo uchizoita sokutora chinzvimbo chemunhu kana zvakuitika kuprovince kwenyiko. Saka zvinokosha. Dai tasimuka pabasa redu. Taita basa redu, nai? Ngativaroveremo kucoordinator. Haleluya. Mwari vangu kuita zvakanaka. Baba Shumba vakasimudza ruoko vanocoordinator Chipinge. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndanga hapo kwanza wale kugaranti. Oh. Right. Kana kumira kusati kwagwaza nokugana nekugara kune kusati kwagwaza. Ndingati kufamba itest. Ndakambozwa kuti hakuna chiro chakaipa pakukopa zviro zvakanaka. Ndiri kuda kugamuchira ndakabuda nababa Jake. Muchimbonyorawo tsumo. Hanzi ndakazoziva kuti hapana chinhu chakaipa pakukopa zvakadii? Hapana chinhu chakaipa pakukopa zvakanaka. Imi munoshayiwa mashoko pamberi panhu because hamukope tsumo dzakaita sedzidzi. Tangai nekukopa izvi, munoona zvimwe zvaakuuya. Ndanga ndichida kufunga kuti dai tatamba